Nzanza ukanganzika ndidzimire stop here. Zakanganzika. Topisa. Dzinyori. Abula ndisaka tsaina akudai zvokuti ha dzinyori. Ini muri kundikutara mimi. Guys, ndikutara ndoga. Kana kuzviona. Guys, kuchembera kani vedu vemusadaro. Ndandisina ndozvona ndandaisa pamute. Alright, muri sei guys. Apa ndiri busy kudena ine mazita guys, apa ndikutara ndoga ndakazvivharira hangu mic. Kana kuona ndotanga here. Esi Deliwe Gogo wa Kimberly, how are you? Manyoni zviri sei Mashia, how are you? Monica zviri sei Maria Ganye lo Shumbakadzi ende kwa mina kachikwadzi dzidzi kunaka ende vakuwaonawo Jasi Prim, how are you dear, how are you? Tsitsiri noona zviri sei Sharon, how are you? Christine zviri sei Mamoyo, how Monica, how are you? Siwa Kavu zviri sei Caroline ndazozviona Cheneso apana Cheneso mese ndakumhorosai kana kuzviona tindiri pamute andimaona ndatokumhorosai mese ndakutongotanga zvena Jasi ndatokumhorosai Raviro ndakudzokorodza ndakumhorosai saka ndangomhorosa ndichienda anditika ichanditega vamwe guys tifambe nenyaya toda kuti cafe nguva dzichiripo nyaya dzakati itai fast guys, itai fast munzwe itai fast pane vamwe vakamira vanda kutotanga navo panapa pane vamwe vakatomira nda kutotanga navo saka tapa 2 or 3 fambai guys muchitega vamwe fambai tisvike fambai mutega vamwe mushe tisvike pa 500 fambai mushe tisvike pa 500 fambai mushe ndatangidza wani guys. Clara mnini wangu, how are you? Patricia zviri sei ndamhorosa one bedwe guys. Alice, how are you? Melody zviri sei Leon ho, how are you? Haiwa chichikana bedwe hesi chichi. Christina Makoti Nonto, how are you? Marilyn, my Jaden, Matima Zuru, Primrose Mandev guys. Hande tripa chiko 207 hande tripa 207 hande 210 hande zvakwana. Olivia Choguya, hi zvakwana Olivia, how are you? I thought Mam Chita kana Nicole kana 226 kana hesi kani chimunhu changu Melinda Mills Chuma, how are you? Uri sei Melinda. Sharon Chatikobo zviri sei Esther mino ndatombomona anga ari pano. Esther ndatomhorosa ndiri pamute. Yesi Pam, thank you Pam. Yesi Pam yaende piko comment ya Pam. Ichi chakangwarira zvacho Pam. Chakangwarira maichiko vakangwarira zvokuti tu. Right. Trudy, how are you? Zviri sei totenga doro saka kana nyaya dzacho chibva ndinyanongonditengerawo kachibhudhiri ndichariziva marula.
kana shungu naro kondichariziva kondichine shungu naro naiwe unoita shungu naro here asikana uzoti katogara uri biza unakana kuye kushunga kuSouth Africa taingorimwira patada guys panangofunga ndikurika nditoti mune vana manyai pasi papo iko zvino kana vedu weka ende kahuye bodo. Hi murora wangu Messi, how are you murora wangu Messi, zviri sei vimba ina shavari sei hadzadzi yangu nemhuri $0 how are you iko zvino kana guys kana shungu kutoti kana mbele kuti zvarini maybe yesi mwana wameuse how are you uri sei chinhu chimwe changu maybe kanda 284 tapa 284 tipa 287 ande 287 tambudza emtando how are you zviri sei Teresi ya Madondo kuri sei Johnny 293 fadzi chisweto zviri sei fadzai hamuna kwadi how are you 297 ande guys 297 hande right 27 hande 297 andanzwa nikuona chimunya ndanchiuya but tinozati kana uri off nomboitawo ma errands ka ndipo nomboitawo zvima errands 303 regaini fano dedza mayava vamwe chatibatira pakati and you comment guys we don't judge, we listen, we don't judge. You listen, you don't judge. Hello my dear, how are you? I'm alright, and you? Ndiripo right. Tasangana manje tapachirongwa ndapachirongwa sorry ndazononoka kuuya andina kungenda zofunga kuti garaza kune vakaenda kunomirirana vari pamwe chete kuitira phone ndambe nchita zvimwe zvinhu but it's okay. Tave pano so toda ngoti vauye vamuri kuti vauye narete zvakatika chi kuzoda kuzopindawo mune dzimwe. Alright, alright. Hello, Sisimeli. Makadi yenyu? Ndosimba kana makadiwo ikoko nemabasa. Aiwa tinosimba isu amene mikuumburise ikoko. Matambudziko funge ndo akatibata zvina kutumirira mushe. Oh, chiko chakaitika? Hanzvadzi yangu last born yekumba kwedu. Tiri kuno kuCape Town, tiri ndini na sister yangu nehanzvadzi yangu. Alright. So hanzvadzi yangu akanga aine musikana wake vakadanana vari kuchikoro vari maform 3 kugweru. Kumba kwedu kugweru kwataigara. Mobva kugweru kupi? So vana vadanana. Muri kugweru kupi? Mukoba 19. Oh, Mukoba 19, alright. So vana vadanana kadza kuchikoro kuProgress. Ndopazve tikapindira tikati achiita kamutero vana vadiki teitei. So mukomana akazomuti achidzokera kumba kwedu kubhindura kwatinosvarwa. Vabereki vakashayika so nani ndikatora mwana kuti aende kuchikoro. Saka zvakazofeila nenyaya yemusikana uyu because vabereki vemusikana vanga vakupenga. Vandatomti achitobva pano. Ndopa mwana aenda vabva vatoparadzana zvachose. So akazouya kuno kuCape Town atorwa nesister yangu diki. Ndofunga it's about 5 to 6 years ago. Saka musikana akazotsvaga kukomana paFacebook. Akazotaura nemwana womukomana anonzi Mosi. Akati munyari mukomana wake anonzi Munya. Kana munyari kuCape Town. Akati ungandipawo namba dzake here. Akati munya ana foni. Taura naye pafoni yasister yake anova maine naye. So vakatanga kucommunicate. Akazokundokumbira kuona zve1 week. Chinhu zvechokwadi ndo zvakatoitikawo. Mukomana akazouya akatokomuniketa nesister yangu musikana ndekupi ndofamba sei. Akatomuzvikira kune shamwari yake kunonzi kuDelft. Ndobva azouya vakasangana namunda uya. Vatogara mukuru sister yangu akazoti ndodokera weekend yakasvika mwana haana kudzokera. Kuzosvika ine ndazonzwa ndiri kugwera kuti chinge akazotevera mundadzi. Ndokumbira mushare live. Mira batai makadaro. Batai mukoni. Ndokumbira mushare live guys. Share live mudedze vamwe. Ndoda kuti munzwe nyaya iyi. Handika muzodzidzawo zvakare. Handiti ndizvokola. Chizovewo chidzidzo. Handitika tozati zvinonetsa pavana simuzoteerera mudzidze. Handitika itai muchitega vamwe venyu vauye vanzwe zvisere. We listen, we don't judge. Hande ikoi. Okay. So ini ndanzwa kuti mwana uya azotevera ari kunoko
inini ukapa wangu na baba vemwana utanga tichiwiri kana tatiri maneighbors kana tiri maneighbors so that ndikubara tikoma wangu na baba vako shingi saka for now uchibodzokera kwangu achishanda kuIsland nona tete vako kana munyaka nge awana mari yekutora anonobvisa mbichana kumba kwenyu mokutanga mukugara mese haungarambe uripo iwewe for now uchibodzokera akati vanonda akutodzokera maifarai mazuva enditi maifarai ndasandava vatete so haana kudzokera musikana uyu musikana angabva kupi mukomana uyu vaigara vari angabva kupi musikana pakauya kuCape Town aibva kuZimbabwe kana kuti aibva munomu no angatori munomu kuEast London ndikubanga achitogarawo akatobva kuZimbabwe achiti auye kuzoshandira mwana nekuti akazoita mwana musikana mwana ndewani mwana wake okay asiri waamunya wake alright kuno akatozoya kuri musikana so abva ikoko kuEast London ikoko kuna tete wake takazomubvota hanzi kuna tete wake akabva vasawirirani tatoi azomanikidzira kugara kupi kune mukomana ndakataura nemukomana ndikati shinga anodzokera rini kumba kwavo zvikanzi atari kudzokera paweekend weekend yachena isingaperi munin'ina wangu mbva kuzondouta ndozviri kuno ndosituation iri kunoko pamba abva aenda kunogara kumba kune mukomana ofuti vakomana vaigara vari boys vari 3 murumu 1 ndokuenda ikoko akatanga kunogara ikoko achirara murumu 1 nevakomana vaya uzozofamba sei kusvikira pakazonopera mwedzi andopakazonotsvagawo imba yake ndokutanga kugarisana kwavakaita vanavo so zvadaro vagara abva atongobatawo nhombo yechimwana chake chekutanga chane 5 years now aita nhombo inoyo 1 year chakadaro abata futi imwe nhombo futi chimwe changa achita chitori premature 6 months akagara about 3 months ari muhospital ninongo achifamba chinomuona nevanomunin'ina wangu achifamba chinomona kuhospital kumba kwavo vasati vaziva inini nababa vake ndachiri kuZimbabwe magezi iwayo ndiyatosangana nababa vake bhosta iwirirani hatototaurana hamuri sei kumba kuri sei ndotobvunza mwana wake uyu mukomana uyu kuri sei zvakanakawo sei so ndakatongoti nini handikwanisi kuti nditaure nababa ava kuti mwana wenyu akugara namunyaradzi tati kana mari ikazenge yawanikwa iyo kana mukomana ashanda ozonosevedzera asi hazvina kufamba saizvozvo hazvina ini pandakazoya kuno Cape Town ndopandakati haunogari nemwana wavanhu mahara ininiwo basa rangu onhera house girl so makamari kanguwo kanga kasingakwane nokuti ndichine mwana achiri kuenda kuchikoro kuti ndinzi ndingamubatsira kuzonobvisa mari saka ndaramba ndingopawo pressure kuti no mari yawashanda ndipendi kuchengetere tonobvisa kwate zvaravavo nokuti ndii ndinozonyara mangwana tinozoti kudiko asi vana havana kuteerera nyangwe iye mukadzi wacho angasatodi kundiona nenyaya yekuti ndandikamutsiura kuti hautange kugara nemurume asina kukuroora gara kumba kwenyu kana uyo achingawana mari achanobvisa kumba kwenyu zokutora asi zvese izvo zvavana kunditeerera kusvika nhasi vanga vatama vakugara kune imwe location then vachigara ikoko sisimeni kulocation iyoyo indogara kustein kubasi ndoya off after 2 weeks so ndakavafonera ndikandikukumbira ukakuya kuzoona kwamunogara kuitira mangwana mwana anorwara iwe unorwara munya anorwara hatizozivi tokwanai pati asi musikana akaramba zvezvokuti ino anongoziva kuti anga akabatirira zvokudhara zvanandikarambidza kuti aiwa mungagari mese musina kuroorana handina kuzviziva ndatozozviziva nawo kuti kondo pavanga achakabatirira ini zvanga zvakatodiperera tokodaiwa vana ndo maitiro evana saka kusvika patazosvika nhasi ndakazongofonerwawo ndiri kubasa akarwara musi weSunday ari muchechi zve zvakazi taurai nendimi vanhu gamuchirai ndimi akatanga kutaura intongues akaramba achingotaura kusvika azogara pacheya vanhu ndopavanotisa kuti musikana uyu anenge asikunzwa mushe vakamubvunza kuti kochii akati ndiri kunzwa musoro ndobva anamatirwa musoro uyawo so vanhu vakazongobuda chechi yapera havana kunotisa kuti musikana uyu achiri muchechi hanzi akazenge aita zvokurara akazvambarara mai vaibvisa zvedheko zvanga zvaisa vanga vasara 1 ndovakatozonotisa kuti hazvina kumira musha kwakufonera vamwe vanhu chechi vanga vaenda kumba vekuti dzokai kuno shingi akangorara namanje
kwakuzomutakura but angachera zvazani makumbo ake mai vanga vachitaura kuchechi kuti shaya dzake dzanga dzatooma maoko ake akatonhora so pavakamuendesa kumba vaitsvakurudzisa mvura vachimutsava-tsava mumaoko ake nemakumbo ake kuti kuda angapika but hazvina kumboshanda. Ndopakabva atanga kuita running stomach akatomesa machira akarutsa dzanga dzatowanikwa kuma 11-12 ndopavakazomutakura manje vaona kuti situation haichaiti vakatanga kufonera ambulance yakanonoka kuresponda. Shamwari yake yanga ine mota ndo yakazofonera ndo vakazomutora vakaenda naye kuchipatara chiri mudhuze nelocation yavo. So kuchipatara kumadokta vakati hatisi kuona chirwere isusu nokuti anga akangonyarara haachatauri manje. Ndobva vatomutransferya kuchipatara chikuru chinonzi Tiger Bay. Achisvika ikoko angasati atopedza kurepo kwachena anga atoshayika. So ini ndakafonerwa na 2 o'clock ndiri kubasi kunzi medhare wakarwara hakuna kumira mushe nemunin'ina wangu kandi tuye kuzotora vana vishamwari yake. Handikati kwakarwara rini zvatosvika ipapo kare awo pasina nguva ngani 4 o'clock ndakufonerwa kunzi kwanzi medhare vaivashayika. Tanga tane nguva ina ndatova nenguva nenyaya yekudokera kubasa ndisina kumuona plus anga akagara akaramba kuti tonomuona kumba kwake kwaanogara. So takazongoti tanzwa kudaro inini murungu wangu akabva ngoti tichiendai munoita zvefuneral. Saka takasvika tikanoenda kumba kwacho kwaaigara takatoshandisa GPS kuti tisvike kumba kwacho nokuti tanga tisingakuzivi. Saka zvadaro tanoona situation tikati ndokuma kuimba yachena idike vaigara ina kusununguka ndobva takati kune shamwari dzake takutakura vana isusu tinoyo kuti shamwari dzake dzanga dzamuendesa kuchipatara dzatotaura kudhara kuna baba vacho vakaona nhamba iri mufoni vanga vatotaura kudhara kuna baba vacho kuti kuno mwana wenyu ashayika. Zvinova zvinokachamadza vabereki vemunhu zvinorwadza kuti vangotanga kunzwa kuti kwanzi mwana atoshayika mwana haasisipo apa hapana chiri kuzivikanwa nevabereki vaya hakuna kuroorwa hakuna chakabviswa ikoko havasi kuzoti havasi kutoziva kuti ari kugara nemurume vaizvizivavo but kuti kushedzerwa kwanga kusina. Saka tadaro paya ini ndakatozomunzwawo pamunini vacho vakundifonera vakapiwa nhamba dzangu one of the friends vakatondibatawo maoko zvakanaka svika ndiri pamunini vachimwe ndogara kuJoburg. So ndobva ndikatanga kutaura naanatezvara paya vakati saka muri kuzvifambisa sei. Ndikati handiri kunyepa inini handina chandinacho mukwasha wenyu haatoshandi haatorina kana chainacho haatorina tese munin'ina wangu haana madhezi akakwana basi anongoshanda 2 days. Saka zvinhu zvachena zvakabva zvatanga kuoma. So zvadaro anatezvara uko ndobva vaziva vekumba kwedu kumusha ndopa vakazoitawo timu apo vakaonesana kuti toita sei chiunganidzai mari shoma tonopisa tsvakirai kuno nemhere. Saka vanhu vakaenda vasvika ikoko kumba kuya takatorawo mai wemaraini inova shamwari yangu ndiyo wandikati nini aende kunotaura naye vakukwanisa kusvika kumba kwaanatezvara kwacho. Saka vakataura nawo mazwi ekutanga zvakaita kunge vari kunzwisisa. Saka vakazongopandukawo vakati ini handina mukwasha pano. Vanhu vekumba vaenda nana sadoko vaya vakabva varamba kugamuchira mari yemhere iyai. Vakati aiwa 150 yamauya nayo ishoma 150 yavanga vaenda nayo. So ndobva vanzi uyai ne200. The following day yachena ndobva vaenda ne200 yacho. Vakanzi manonoka ndifunga vanga vanonoka neabout 3 minutes. Vakanzi kuda $20 fine. Ndobva vabvisiswa $20 fine yaya. So ndobva vapiwa list sisimene list riri kuamaunta nearly 7,000 because it's 6 point something. Ndichakutumirai rora racho rakatumirwa bepa rachena ririmo mufoni ndichakusenderai. So vati vari kuda mari iyi yakakwana musacheme tikungoda mari yedu yakakwana then from there tochitanga kutaurirana ndo mamiriro azvakaita. Saka vana vakadzokera futi totirai kutaura navo pakatobatiranwa mboma chaiyo vakarohwana sadombo vacho nemboma vakabva
vachitiza. At the same time, wanasadombo vaya vatatuma vai vakudhimanda futi kuda $200 kwatiri. Yet the situation yakamira yakadai hatisati tatombosvika kupi finaro vachina haisati yatombotanga hatina kana mari yatatombotitave nayo. Kumba kwedu tinguronherera takafirwa kare kare takangosara tiri vana. Hakuna munhu anonzi ane basa riri nani ringatonzi rinobhadhara. Hakunai. Right, saka mamiro azvakaita. But ndoda kuvhunza hangu tete pamwe chete nekutaura anditi iko zvino hazvichabetseri kuti musairirane mhosva zvamakuda kuita pano kuti ndasingatombozivi kuti anogare ndanda nenguva ndaimuudza asingateereri hazvichashandi. Imimi sefamily hazvishande sefamily because imi ndimi mukuru maiveko mati pane mwana ane 5 years anditi pane kuda kuti ane 5 years kuda kuti ane tutara mukuru kuda kuti ane 5 years ane murume wake pa 5 years obviously nemamutodza hanzva dzenyu inogara kupi makungotaura inyi because paita pave nenyaya mamutodza hanzva dzenyu inogara kupi ndochokwadi handesi vanga musingatowirirana nemurora wacho chose animaona. But however hatisi pano pakukujajai nekukuudzai kuti mudai apa matodzidza mega kuti next time handitika including your brother kuti next time vana vevanhu havagarwi navo mahara including comment section vakomana vese nevarume vese varimo. Kune vakadzi vazodza dzimbava vakaroorwa musina kunzwa kana tsvagirai kuno hauna kana list yekuti pangwana pakanzi padai panonzi wakadai so imhosva. Ndofunga ndanyatsoti tega dai munyatsonzwa chidzidzo ichi learn from this case amukona kuti vakufixwa vakaenda ne150 kadzi vaipano muye ne200 vadzokera ne200 mangwana vasvika kanzi manonoka ne3 minutes kana 6 minutes ameno $20 yati 20 apa mari vapi yekuscrounge vapinda pavanzi 220 yaya vakumhanyiswa nemboma handimona uyu shamwari yacho yakusadombo shamwari it's obvious inenge yakatoudzwa anditika inenge yakatoudzwa kunzi inenge yakatoudzwa kunzi mudhimande momani anditiona so ndo nyaya inenge iripo andimashona kwanzi namo boys mai wakanaka avasi haisi nyaya yabrain here mwana sisi vangu ngava vanoiziva ngavauye nayo tichifambe sifana tinochimhanya saka ipapo manje makuita zvokutofixwa ende iko zvino muri kutaurirwa $7,000 munhu akashayika nesande nemande nasichinga Friday nemande ane 4 days ari muchipatara ari mumochari. How old is mwana uyu akashayika uyu? 35. Shit. Yeah. A 35-year-old lady handika akangotorwara ari muchipatara ari muchechi sorry aenda kuchechi zvakanaka from what I heard nevanhu vari muchechi hanzi musi wayo aitotamba nevanhu vari muchechi menyu manga mwana hanzi aitotamba kuchechi hanzi achinamata zvokuti vanhu vese vakapererwa hanzi chero paakanga akadonha handika mufundisi akatombofunga kuti pamwe kumatambira anga achiita pamwe idhimoni kunzwa vanotenda vanhu vari muchechi imomo kanzi akatombofunga kuti pamwe idhimoni vakamboti pamwe mweya mutsvene hanimona because akakuita zvinhu zviri hanzi akakuita zvinhu zviri widi muchechi imomo vakatoti mweya mutsvene exactly hanimona kuzosvika afe ashaike handimaona kutooma sheya kutodianudza akatoomera muchechi handimaona zvino zvakatyamadza kuti munhu anga achitamba kumberi kwari kumberi hanzi aiimba musikana mukadzi uyu hanzi aiimba muchechi imomo handimazvona kunonzi kupi kunonzi kucape town uku kunonzi kudii kucape town kwavaigara kunonzi kwaigara kunonzi kudelft kwai kudelft ikoko saka guys haisi chechi yekuti hanzi munoti wanzi kese kuti hanzi chechi irudzi kana kuti kudini no mukadaro makutokanganisa kune vanhu vakafa vakawanda vakafira mumachechi guys kudonha kana nguva yakwana kune uya akadonha pasta vachiparidza kuchechi vakadonha vanhu vakati kwasi pasta vakangasa kutsika vakatofira muchechi ivhidhiyo yacho itoripo vachiparidza vari palive vanhu vanofira machechi panogona kuti pavachazozvitsvaga panogona kuti vaone zvimwe zvitorikowo pamwe kusaidhire mwana iyeye handimaona kana kusaidhire kwakarogwa kana kumakommunity handimazvona hakuna anoziva
chechi tingatokanganisa nokuti dei yanga ine kunzi muchechi vanhu vese vakanzi namata muchechi mo mungadi kwakafa wakawanda animaona hasi yoga akanamata saka zvokuti titi chechirudzi pakati zvakatongoitika gai zvanga zvakatonyoga kuti zvakatongoitika ini ndakupanda zvinzo ndabatikana asi ndangoti ini tingatoda zvangu kufira muchechi inini hangu ndingatoda kufira because the way andaudzwa kunzi ainamata musiwoyo hanzi zvanga azima namatura aitanga tori abnormal ari muchechi the way andanzwa saka ndikatoti mwari akazvendera kudenga mwari pamwe tisorani akaendake kudenga panguva iyoyo ndingatodawo mafire waye kufira hangu ndichinamata ndiri pamweya mwari vobva vati wishi mweya wavo haiwa ndinoita ndakadekara but anyway zvinozvarwadza vasara because anenge asingandasendi kuti chichakaitika zviri kufamba sei animaona right and then Bible kemutaura kuti kwai vanzi blessed are those who dies in Christ vakaropafadzwa vanofira munashi so ipapo inzira nhamo yavepo manje yayenyu iye apedza rwendo rwake yayenyu nevana vaviri vasiya nemhuri yekumba kwavo animaona anzi pamwe airwara achifamba kubvunza wakandaita anzi anga asingarwari handizivi anzi airwara achifamba here angatosimbisa zvokuti anga hatizivi pamwe bp ndatisingaziviwo hakona but yakashayikwa kuchipatara uku hakuna chakaonekwa hakuna ameno kana zviriko akanzi hakuna chakamboonekwa kunzwa wakandaita ava vati tasati vauya kwandiko zati ndatakataura naveko zvino but yaenda ndatoipiwa udhara hanimaona ndandatoudzwa udhara kuti kune zvishamiso zvakaitika kuno kudhefti kunoku nemuchechi kwatinopinda munemusesande zvakadai vanhu vacho havana muromo neremuromo nanhasi havana neremuromo saka right ndo nyaya saka imimi ndinoda kubvunza muchisvika pano imi muri kudei muri kuda kubatsirwa nei mari sisimeni tikangonawo something wotichitsvaga mari yekuti bhoti iende kumusha timbokwanisira mari yekuti bhoti iende kumusha munoziva kuti bhoti inoita mari kubva kucape town kuenda kuzimbabwe kugweru watakataura neakati 28,000 ndo maprice acho iwayo akati 28 saka apa muri kutsvaga 28,000 apa mune 7,000 because chimukana nechituna chichanogara pagedhi vachimirira kuti at least pa 7,000 pamwe mubatsanidze kana 4,000 kuti mukwanise kuti mutaurirane ndakati vari kumba kuzimbabwe kuvamwe wasanobatanidza ikoko ini ndichitsvakawo kunoko hapaka it's a long shot saka pamuri kuda 28,000 kuvanhu badha hapakaipa ndati saka muda 28,000 kuti mucontribute 28,000 ndoyatiri kunyanyotsvaga 28,000 yekunoko kuti chikwanise kusimuka kuno ko imimi madini kutaura imimi mune polisi here imi madzakanitange nemi mupenyu achipo mune polisi ini ndine polisi kwamuneti kosema musina kuisa wanzvadzi yenyu ufungekani kunyaka hanzvadzi yangu inini yakaiswa kumusha yakaiswa hanzvadzi yangu asi muroora wemanje akatombobhadhariwa ZBS vakavati muchikontinya handachakwanisi paakapererwawo nebasi mwinawo akati handichakwanisi chikontinyai muchibhadharawo polisi vakatadza kuibhadhara polisi yayo zvakaoma saka kumba uko hamuna mombe or something chekuti right now like mungagona kuti because chandinoziva chinoitika manje pamari dzakafanana nedzidzidzi isusu kusocial media senge pano padiaris mari dzekuitisa zvitunha kumba takawirira ndizvo isa hativhisi noti tinoencouragea munhu wese kuti ita polisi yako polisi i79 rands pamwedzi 79 rands pamwedzi imari yekuti pamwedzi hapana pokuti mwedzi unobva musi wausvika musi wa30 vanhu vasina kutenga dibonias pisa inhema kana KFC chai munotombopfuura kutenga KFC nhasi mombosacrifice kuti mwedzi uno nhasi no KFC timbobhadhara polisi vanhu havadi unoziva chitaura kuti hanzi kutenga rufu kwangu varipo chasara vonai kutamba ndo zvavanoita vanhu so ichandoziva makuenda public tinota kwaivo kwamunetsi kwati ndamuona pano makamboendawo here sezvonguripo kwamunobhadhara ndakatira kutaura nemumwe mushandi wavo
ndakamutenda kumirawo nhamba dzavamunetsi varipo pano vamunetsi uyai munhu client yenyu yawirwa nedambudziko, please can you take over this case, can you please help, because vanhu vanouya kudiaris asi iclient yenyu handiti. Can you please vamunetsi, if possible, can you please assist in any way that you can? Mataura navo kanzi mukapuwa namba handina akati hatitenderwi isusu kukupai nhamba dzavamunetsi. Ndikasona ndonani since ndiri member yenyu ndonani ndoda kubatsirwa, ndakaexplaina kuna agents akaita ndivinge ndichijoina Great Hope, musikana wandakataura naye akati alright tikagendidai ndichakutumira nhamba dzamanager mugozotaura namanager anogona kukuassistai. From there handina kuzokwanisa kuwana nhamba dzamanager, zvanga zvazondiwandira ndichiramba ndichingutaura nemuhwani tanga takungotsvaga kuti todii. Since uku kwasunga pandikangonzwa kuti nhamba dzake haakudziwana, then mumwe musikana akatotirawo kutaura naye kunhamba dzake haanokwana response. zvakaoma nokuti isusu tinenge tisawo veduwo pakufront izvozvi tinenge titori nelist yepano vanotodawo help vepano vemuno ava vanhu hatichovazivi kutaura chokwadi chaiko. Pamwe murora wenyu izvozvi angadori mumwe vamwe vanhu vanga vane magosi anga achidoti tukachazvitarisei izvozvo asi haasi munhu wapano handiti munoona. Ndosaka tichera kuti kubatsira nevamwe handitika kubatsira nevamwe kwakangonaka. Kana kucommunity kwangu vachigara ikoko kwabviswa mari kwanga vachigara havasati vafamba nebhuku, havasati vafamba nebhuku. Takangomirira kuti kwakangouya vanhu vokuchechi nezuro ndo vakauya, kwakauya vanhu vokuchechi. saka vachechi vacho vabvisa mari because zvazvinoita madza kana ita tongozoti hedu hameno vanozoda kubatsira vanogona kuzobatsira handitika zvekutonzwawo tisi because itori kesi yekuti matogara mune imwe mhosva yakakumirirai kumberi. Animona, it's not an ordinary nyaya yekungoti munhu angonzi afa. Antimaona munhu anongonzi afa saka onzi ingona yekutamba panotori nenyaya yekudhara and you can't afford kuti titi muviga mukwanisa kutoviga munhu kazhinji tinongwanza kuti munhu ingovigai munhu wenyu koko kwaafira but apa you can't, hamukwanisi kuti muvige munhu and hamukwanisi kuti mumuchengete kuno. Antimaona zvazvinoita kana muchiinda manje kuna vamunetsi kunotsvaka mari kana kuti muchiuya kudiaris kuzotsvaga mari muri kuenda kwavamunetsi kana kuti kwasisime tsvaga mari munosvika moti sisimeni andika vamunetsi tine dambudziko ratinaro pano anditi dambudziko iri nyaya yedu yakamira so kuri kunzi kuri kudiwa 28,000 pa 28,000 isi takabata 20,000 semhuri saka ndopatiri kushoterwa. Animona vamunetsi vati alright vane platform obvious haibudi muhomwe mavo vari kuti vane business tinozviziva kuti ane business, we all know kuti munetsi ane business right. Ihandazi yangu ari purusha rari papa animona iye oendawo kuplatform kuti guys ndine kesi yandinayo handiti kesi yakamira yakadai handiti pane 4,000 handitika pane 20,000 ndiye vakabata handitika saka vari kushotawo 8,000 veduwe tipeochi yamunenge munayo antimaona vanhu vobvisa antika maybe iyoshota antika muchiuya kuno kuyashota ndiwo patakwaniswa panzvanzi chindai kuna sisi vangu kuna sisi meni moyawo kuno tabvawo nepavamunetsi maybe vatizamira kuplatform kwavo vatiwedzerawo kana 3,000 kana 4,000 tashoterwa maybe ne4,000 touya pano toti vari kutozama vachidai ndo zvinoitwa madha. Hamungoendi moti tikuda 28,000 notiri kune mhosva kuvanhu tiri muprocess vanhu vekomiti vanga vatoripo pano vari kutibatsira. Haisati yaungana but tiri kuziva kuti tichawana hedu something. Vanhu vekomiti vanotori pano vari kutibatsira. Saka chechi yaufa ngatitaure chechi yaufa chechi iri kuti chechi iri kuti yambo iri kuti chi chechi yakawisa 1,000 nezuro ranzi nezuro manzi 1,000 ranzi 1,000 ranzi yes nezuro vakati ndei ndechema
chema ko pakuendesa kumba mambotaura navo here kuti munzwe kuti vari kuti chii? takataura navo zvese takataura navo vakati vakutanga kufamba nebhuku ravo nhasi vachitsvaga mari yenu nekuti easy mufundisi vakataura ka zviri easy kungoti vediwe nhamo yemwe wedu muno chechi muno antika tatingokumbirawo kuti saka kureva kuti uchabuda mari futi handiti kuchechi kureva kuti uchabuda mari kuchechi imwe handiti kuchechi vakatipromisa kudaro kuti treva omins kubatsira hatisingazozi kuti kunobuda mari but vakati vari kufambira mari. How big is the church? Mauza chechi dzekunze uku haina kunyanyisa kukura zvayo. Ndiye managerians. Asi pane vanhu vakasvika vanga vari kuma 50 something vakauya nezuro. Chechi managerians. Aiwa ndiye kuZimbabwe. Mufundisi ndo kuZimbabwe ndo kumusha. Kana kuma 50 guys, tikati 50 by 100 pamunhu imari. Imari guys, itaimeti fast. Ndokutoka tato budget aku chechi uku. Tongoti 50 wakaya zuro by 100 imari 5,000 ndizvo. Imari guys 50 by 100 5,000 rands. Saka pastor vakatoti munhu nemunhu paimba igega 200 kureva kuti 10,000 nobuda 10,000 nobuda and then iwo pastor vazosi 200 toti pastor wese kana kuti 2,000. Amen. Ino toti pushei. Then kuchitawo vemcommunity vachibuda. Vemcommunity vachiwa vachikolektawo. Vari kukolekta kuna vari kufamba nebhuku. So nhasi tazongoitawo challenge yekuti tasangana nedambudziko rokuti imwe committee member yazovera ikatoda kutotirambidza kuti tiite mari rofunoko kwacho. Kuti mamu tichachagare naye. Asi munhu aizikanwa nekuti vana vake vese vakatovaitira kusaidira kwatinogara kuSwans. Ndokwamukutira mariro. Kwakumba kwedu kwatikuitira mariro ka. Vekomiti vachena verudzi rwemuno apa vanga varamba. Kuti hamungachemere munhu wenyu kuno kugai nanochemerwa kwanga achigara. Saka kwanga achigara ikoko kune vanhu vakwanda vanhu vanomuziva uye kuti kuchabvawo futi imwe mari because pakaipa. Andokudanyanyisa kuzikanwa sekuzikanwa kwanoita kuno kwatiri ndiko kwakanyanya kugarisa. Uko anonyanya kugara for a long time. Plus imba yavo yavaigara yanga iri haikwana kana vanhu yanga iri dikisa. It's a very small room. Yeah. Zvamunoita madhaka inini zvandakuita ndakupinda nhamba dzenyu apa anditika ndopinda nhamba dzenyu imimi kana mazounganidza mari anditika maunganidza mari yese yaunganidzwa kwese toona kuti mabata mari masvika papi mozochiuya handiti zvazviri raitika tichiona kuti because tisingakureverai nemotokari 28k atinaidi kwatinobva kwatinoiwana. Asi kuti ndinogona zvandinogona kuita indinogona kuti unokutaurirai namufundisi zvakanakisa kuti vapushe handimoona vapushe kuti kereke idini muchechi hamungashayikwi mari chechi nehomwe kuti ati mufundisi vasalenga vazive kuti nyaya iyi yatove inyaya yatongosvika kunzeve kuti bapasta hapana kutomira mushe tatiri kukumbirawo hapana kutomira mushe semunhu atora chotonzwisisana takutotemba vatonditumawo vemhuri kuti vede noti hapana kutomira mushe. Saka chitiuzai mungakwanisawo mari tionewo kuti vamwe vachabvisa mari. Saka tochimirira ipapo tinzwe kuti vari kuti kudii maunganidza mari mamuchitasira kuti mimi bhodhi inotaka kuenda kumba ndo the cheapest here 28 yamawana munetsati chi mambotsana munesere nyaya yekutakura bhodhi. Ndati nini ndakatadza kubata kana kubata munesi. Saka alright, saka quotation yami nayo makangopiwa ndio quotation yami nayo makangopiwa iyoyo chete. Kwamuneti ndakazopiwa quotation na nemskana kwa muneti akatipa quotation ye 27,000. Saka sei mimi kutsvaga 28 mimi makapiwa 27. Mati? Sei muri kutsvara quotation ye 28 makapiwa 27. No, kwamo boys
minutes ndopatakapuwa quotation ye 27,000. Okay. Then zvadaro nenyaya yekuti takashaiwa tingabata kuti tingataura nekuti hamungatidzikisirewo here. Handina ndikunyanya kwamunetsi. Then kunenge tikazoenda 28,000 munhu wemuraini anozivana nemunhu iyeye. Saka tanga tataurirana naye akati munosanobhadhara mari yemhikana mbichana kusvikira dhera kuti tienda kumucharadii rakwana. Tichifungira kuti patenge tichikolekta baba yatenge tichiwana toitisa pai muakaunti make. Andimaona munhu akazoya pagiraundi takataurana naye kwamunetsi handina wandakambowana wokuti nditaure naye handina. Because apa ndikutarisa futi kuti pakutaura nevanhu vemapolisika munogona kutozowana imwe inenge yakachipa. Guys, zvokuti cremation hazviite panotori nemhosva. Vanokremeta vanomukremeta sei sani vanomukremeta vachiti kudii chero kuti vatomubata chinhu vachisimudze kubva kuno vanotoda hama yemwana uyu kuti isumudze inyaya idzi ende chitunhu ichi kuti chinopinda 7,000 ndiyo yakapiwa yekudziroora handi kune dzichanobviswa vachisvika paground nekofini rine mwana wavo kumasure antika kune dzichanosvotanga kupagedhe chakoko hachipindi chitunhu ichi hanoona muyadhi mavo kune dzichatanga kubviswa kufitonongononzima 200 machi kune mari dzichatobviswa ava cheve chavo kana vakangwara family yavanotoda $10,000 kuti zvozvofamberegwara vanotoda $10,000 kana kuti vozotaura navo vosada chikwereti hamhenu sezvo paine vana 2 antimaona but panotode kupisa tinotopisa anopiswa iri habeangari hazvadzi yavo yafa ndopatenge kuti imi itaipisai munhu hazvadzi yanda hamuna mari kumisa kumba but apa pane mhosva iripo guys. Mwana uyu akagara nemumwe hanzvadzi yavo 5 years hapana kana tsvagirai kuno kana vabereki vangu vasadozivi kuti ari murume asi akaita vana vaviri. Saka kuti vamuviga hazvigoni chapiwa anovigwa nani. Vabereki vemusikana vari kuZimbabwe vari kuti uyai nebhodhi kuno ava vari kuCape Town. Musikana yana kana hama yake iri muCape Town. Anogari kuJoburg. Zauya here. Pana pete tate vakanga vati vari kuuya kuti vazotibatsira vakabva varambidzwa nana baba. Then imwe sister yacho handi muri kuona yakanga yachifuti inokwanisa kuuya vakabva varambidzwa handi muri kuona hakusika kuna hama yake iriko ka yemusikana. Takati pachivanhu chedu hembe dzake nhumbi dzake dzinofamba kusungwa nemunhu wese. Yes hamudzibati itaikoko ende mukadzisunga mira ndikudzei kola muri kusenderwa trap mukadzisunga hembe idzodzo imini muri kunosvikonoripa imhosva. Saka todii smeli ipapo todii manje option ndiyo yekuti mutsvage mari muindise muinde naye kumba ndo option iyoyo. Hembe dzake idzi motoramba muchingototaura navo kuti tokumbira kuti muye munenge matovatengera tiketi kuti vauye vazosunga hembe mukangodzisunga muri kunobhadhara mberi uko. Vanini vake vavari kuJoburg ndo vana ndiri kucommunicata navo zvokutoti vakatomboramba kundipa birth certificate vanhu vacho kuti agadzike mapepa ndipawo but tambokwetana birth certificate rake zvakaoma varume rorai vana vevanhu varume ndikutaura nevanhu varume rorai vana vevanhu vakadzi mimi mugere nevarume musina kuroorwa handika kuita vana 4-5 usina kuroorwa izvi zvakadai zvinogona kuitika kuna anyone. It can happen to anyone. Imi muchiti mururana muri tu unosara uomesera umwe wako iwe wainda antimaona unosara apakaipa apa muri panguva yakaoma cheko aiwa Sheroni panguva ino ndoyekutega guys tegai varume venyu tegai zvikomba zvenyu zvamuri kugara nazvo nevarume venyu ngavauye pano ndivaudzi sasisi vakuru kuti dai munorora vana vevanhu but vachiomesera kudai vanhu ava vari kuomesera futi mwana wavo because the more yavanenge vachiomesera the more yari kugara munhingikiri mumochari vozodii zvozodini the more yari kugara mumochari vachiomesa zvinhu kudai the more yanenge achingori mumochari ende manje imimi handiti muri kuona kuti kuda atobva kuchipatara here atove kupala uko kwamamuendesa uko atove kupala kwekuya manje mukagarisa muriko pasina chekuitika pala nitanga kuchaja pedhei
understand Angie. I understand you. I understand you. Tinoparidza pane vediwe zororo pumulani 80 randi. Vediwe jorora joina zororo pumulani 80 randi. Vediwe zororo pumulani joina 80 randi. Izvo zvikudzara. Izvo zvakutaura kudai sezvozvi birthday yacho yekujobek yakutodarika polo kwane chinda. Nokuti 2 days vabe panenge atobuda. Vakutoenda. Pationa izvo zvinadasi hapana kana munhu akasheka nemandi. Pari kutsvagwa mari nanhasi. Garai nezvikomba vasikana, asi udzai zvikomba inda unobvisa kumba kwedu usikamu. Endai munobvisa. Nokuti zvinooma. Ende kunobva kwafa mukadzi uchikubva kwasara iwewe wakachigara naye usina kuroora, hauchazvigoni. Masi zviri kuitika ipapa. Vana vati tende vatopinda tsirengwende manje. Vana vati tava kana vaitaura kuti inda norora chiri chokwadi achiramba. Iko zvinondo vachitunga ndo vachipinda pataiti manje. Asi vaitombotaura. Asi vaitombotaura. Asi simechekera bankuru ngavaye vanorora. Bankuru vapi nai admin? Bankuru vapi? Kusara isusu tichato nekutoza takarogwa mari tichatombosisa. Isi tine zvipepa zvakare zviya. Zvakare zvinoche chiri panye dombozivi. Tindikaenda kana sinongo yamotiswa varunovigwepi. Tinde ikoko motoenda hakuna zvipepa yakuchazoya munhu aitibwa yeye havana kuroora havana kupedza naudi vakapedza kuroora havana munhu ana yakapedza kuroora kwaya muroko kwacho apedza kurogwa indakapedzwa ini ndapedzwa chaiko zvekwamwari chaiko hanzi naodiu ndoda polisi unozoya kuseri ndokujoinisai guys joinai mapolisi zororo pumulani as little as 80 rand pamwedzi. Kana uri kudiaspora kune eni nyika yekudiaspora 13 pounds. I'm so happy nevanhu vekudiaspora munoziva. Kubva pandakauya muno every day vari kujoina zororo. Vanotouya ivavo vari kuya simeli zororo yenyu yakamira sei? Zororo yenyu ndijoiniseyo. Vari kujoina zvechokwadi. Vamwe vagara nemamapolisi vakutotorerawo vamwe vachisema mapolisi ma-extended families aya. Nokuti mangwana zvinonetsa. Regai ndikudzai kesi yakaitika izvozvi iye zororo yatinayo kuno kuManchester. Vamwe venyu vari kuiziva vekugroup vari kuiziva. Pane mukomana akauya nema-COS manje akauya gore rapera mukomana. Auya gore rapera. Alright soko. Auya gore rapera mukomana uyu nema-COS anzi akauya muna February. Akauya muna February. And then hanzi aingozvimira ake doro rake. Munin'ina wake ari kuSouth Africa uko. Muna December. Again for the boss vangu vakudze nyaya. Okay, alright. Taizvivano chechi ndokufonera ibheki. Taizvivano chechi. Andivafonera bheki. Ngavamboita zvane chechi. Mirai, minyatsonzwa. Apa ndoda kuzama kuikarija varume venyu vakateerera. Anditika vakateerera varume venyu vari kuona. Nemiwo isai live iyi, isai kuti tiwikweni varume venyu. Nokuti pamungana udzi murimoti ndirori anorapa. Anditika right. Ndoda kuti munhu muone case study. Inyaya ndinofanira kuenda kuManchester ini izvozvi. I'm supposed to go to Manchester right now, anytime. Mirai. Muzoti ndikutaura nyaya yekunyepa. Ndisofamba kuenda kuManchester, ndaitotaura na mama wangu anogara Manchester kuti ndikuya ikoko. Muri sei boss? Ndiri right maswera sei? Ndaswera right ndiri pa live handiti. Pane case yaitika Cape Town. Antika saka case iyi ndandiri kutaura ndichiudza vanhu zvenyaya case iyi. In fact hama yacho ndiyo yauya yakachara nyenya yekesi yerufuro wakaitika kuCape Town. Anditika so mukutaura iyi case complicated. Anditi asi ndikukurudzira kuti munhu vese vari kuti ndikuda polisi munondibata kuseri yekuseri WhatsApp kuti zvakakosha sei kuita polisi. Anditika ndobva ndatanga kutofunga kuti tine nyaya tinayo kwandinofanira kuti ndiende. Anditika kuManchester inini naBaby. Anditi ndokumbira kuti muudze vanhu kuti murume uyu akavhurirwa polisi nani ende munhu akavhura polisi akaivhura rini murume yakafa rini kuno kuUK. Udzai vanhu. Oh, alright. Thank you so much, Mary. Yeah, the person akavhurirwa polisi nebrother yake kuno South Africa last year. Iye anga ari kuUK. Achimba ashaya a few days ago kuManchester. And but yange up to date. So we are repatriating the body yake from Manchester kuenda kuchitungiza ku Unity A kana paper yake yangopera. I'm sure in the next few days achenda to repatriate body yake from UK to chitungiza Unity A. Right.
maita henyu vamangoti ndapana dangoti mutaure chirega ndichipedzisa kesi nyaya yacho. Thank you very much sir. All right. Saka nyaya iri papa ndeyekuti guys budhi munin'ina wemurume ushu antika ari kuSouth Africa nekuziva kuti budhi wake kuti Mwari vanotaura nevanhu kana nditi munin'ina uyani namata kaina handizivi guys. Hani maona handitomuzivi munin'ina uyu. Asi muna December anditi angatisena budhi kuti vhura police budhi asingavhuri police ndobva kuti reka ndimuvhurire ndobva muvhurira se extended family muna December. Guys, police akavhurwa muna December ndobva ti December, January, February, end of February ka tatopinda muna March ndopa yakamachua 3 months anditi ndopa yakamachua. January, February, March, end of March ndopa yakamachua. April watabuda uyu akunopera ndobva ashaika murume yakangodona bathing room ndobva ashaika. Hana urwara, hana kudi akangodona yesi Cassandra love you akangodona ndobva ashaika akatazoonekwa nemunhu waishiya naye achibva kubasa. Hani maona ari mutoilet muyamya kodhori kuramba kuvhurika chichi kuitika ndobva apusha ndobva ona yakatodona. Hana kurwara, hana kudi achitogeza kuti aende kushift yake ndobva atodona pasi ndobva atofirapo. 3 months mfuke ichangomachua. Munin'ina wake ari kukeptana ukatotora budhi sati budhi avambofa kazvifunga izvi akatora budhi izvozvo a few months ago, a few weeks, 2 days ago kuti ndokungodona ndobva atofira ipapo vasingarwari. Ikesi izvozvo present case kuManchester uko kuda umwe munoiziva ari kuManchester amene iriko kuPoland everywhere beti antimaona iri kuManchester uko mufunge. Saka 3 months but because yanga yatomachiwa pa 3 months ipapo andika Zororo haina choice whether vakavarusa business yes kana kuti vadini but contract says 3 months anditika policy yamachua pa 3 months makundotityisa simeli andi joina yaunoda maimiki vakabva vatomu izvozvi itisu tukutoita funeral yoyo ne 3 months dzake apakabhadhara ma 13,3 andika uya even South Africa arikubhadhara kandi arikubhadhara arikubhadhara ma 8 ake matatu saka abhadhara mari guys for Buddha 80 plus 80 160 and plus 20 240 abhadhara 240 rands ndio iri kusumudza budhi wake kubva kuno Buddha kutungisa. Mufunge wamwe vanhu vanongori naMwari wavo so 240 rands ndio iri kusumudza budhi wake because imutemo kai police ka yanga yatomachiwa hapana excuses. But people wake vakatotanga kutoita izvozvi. Inini agent ndini praise unongoya kuseri ndokujoinisa uya ku WhatsApp kwangu agent ndini zvakare ndiri brand ambassador wavo. Izvozvi imagine guys kuti ini nditori murodhe kufunga kuenda ko chero ndikatoenda ko hakuna kunoona kungonoona kuti antozi kuti even company yakanditi msimeni kwa kunosvika koka kuti ndikunosvika ndonoitei ndichavabvunza guys because hakuna munhu kuti ndikuita unoona hana mukadzi angasina mukadzi angasina mwanako hana hamako hana kana hama izvozvi so yatutoti hama ndiye munhu waishiya nayo ndiye watutoti hama animona ndiye munhu watutoti hama saka ndikundindeko sekambani handizi kuti pandozonosvika kwangu ndinozonosvika maybe kungoinda kana ndine confusion guys kana tinchainda body yako enda kumba maybe kuti for marketing kuti vanhu vaone zvichokwadi kuti body yandakakudza ine zvayo iyi yakuchiinda kupi kukago yakuchiinda kumusha ndo maybe ipapo nokuti ndichingoveini neumwe bebe akabva wezororo chichikuita munhu akabva kupi akabva kuAfrica wachiya kunoko ari kugara kunoko hanimona tiri 2 tisu tetomwenda kuti nodini tonokwanisa kunoona hanzi can I join? Yes, you can join me, Roxanne. In case paitika anything you choose which one yamuda kuti uvigwe nayo ikutakure. If it's the other policy zororo tinokupa mari beki. Yes William nyaya yacho yakadi vamuzotanga kuteera hanzvadzi yangu asi naye hanzvadzi yangu William mune mudzimai here wamurugara naye hanzvadzi? Are you married? Do you have a girlfriend that you are staying with? Are you married? Makaroora here kana kubvisa chagirai kuno because pane nyaya yanetsa panapa. Pane kesi yawo iyo yatototaura panapa yanetsa. Munhu uri kumochari so hama dzaisa list kwe 7,000 vanhu vari kurohwa nemboma kweruko. Hani muri kuona uku kuno kuruda 27,000. Join I guys. Musada kumirira kuti anzikana kwakunzi kwa how much me and my mama unoya kucelebrate then I will explain to you. Do you, yes, the jealousy zororo dafsi tinoya kuzo. Do not worry kuti uri kunyika kupi guys. Musawari kuti ndiri kunyika yakati.
imini come and join izvo zvamukona kuti paperwork iri kurohwa munhu ari kupi vari kuzimu sorry vari kuSA paperwork iri kutorohwa zvavanoita manje it's international it's worldwide saka ukafa iwe kana tukafirwa uri kuDallas koko kwauri handitika ivo vari tolayaza neve koko kuDallas vanenge vachitora nepala funeral pala yavanoshandisana nayo ikoko handitika ndio inotora yotora bhodhi yako idzodzo dzenyu dzevarungu ikokoko yototora iri kutobata basa kuno kundeyevarungu yakatotora bhodhi inoshanda nedafs nezororo ndeyevarungu yakatotora bhodhi yemukomana uya itori kumochari izvozvi muno muUK vanolayisa nemochari chero kafira kuSweden chero kafira kuCanada chero kafira kwawafira ikoko antimaona nyambe yenyu yeWhatsApp ndeipi iri papages do papage ya +44 yakapinwa apa yakapinwa apa papa anmona yakapinwa ipapa kwauri ikoko take the policy guys ha tukuita sokuti ndikwa change tukutai chiko munogara kanishita sokuti ngizo zvinhu zanzo akura kaidzoita kufema chiko hapana wani saka dzafema nema antimaona usafundi kuti ndiri kupi kana uri kupi kwauri namba dzakapinwa apa idzi namba dzakapinwa idzi kwauri ikoko we come and take you guys police akakosha amene varida kuti paripo dzida kupinda panyaya yemukomana yaTeri anything to say about nyaya yevanhu ava guys because so far isusu 28,000 as much as tikana kuvabatsira we can't give them 28,000 we can raise it yes but we can't give them 28,000 we've got our own people here my diaries who are also in need panguva ino handimaona what we can tingachozobatsirana pashomawo kana vaunganidza voya votaunganidzawo pakadai handimaona tochizoona kuti guys ngatingoisirawo ma10 rands anayo tivabatsire vaindi handimaona nokuti vandori nemhosva kudhara kuDubai vakati havari patoti we do it was before wini now it's worldwide we do everywhere we do kwese kana muna kambodi unongokontinua kubhadhara Brenda you continue paying from here isaka kubva kuSouth Africa chibhadhara wani tikungobhadhara kune link ranobhadhara mari yako zvakanaka vanhu vakawanda vari papa vanobhadhara nelink umwenda palink yekubhadhara ingoti 13 pounds yako hazvitombonetsi ende chakanakira kuzorora unogona kubhadhara gore rese you know kana une ma13 pounds 13 by 12 chi guys 13 by 12 chi unotobhadhara mari yese kana unayo kana ngopota dzengu kana izvo uri nikikiri we can't 28 yes 28 we can't Angie we can't. We've got our own people guys here who are also in need. Vaneru vari kurwara vakurwarirwa tine mukadzi uya guys nanhasi mucha uya she has to come back palive mucha vanhu vari kuhedha project yaya please taurai namucha handika ndipeiwo namba yake taurai naye she has tinosvika senior bachela she has to come back here handika ataure titange 156 what is 150 what is it for 156 whoa thanks for the amount 156 156 pounds pagore rose ungobhadhara ka 1 and then you relax satongoita tv inozvi thank you Uncle Flowers zvatinosita pa tv pa license anongobhadhara gore rese simple unongobhadhara yese ubva wadii kwese lizi hakuna nyika yatisiri uyai mujoine chete upedza wajoina iwo topaka drako wave member simple utakupa number self service uchitoona wega tine number dzedu pamafoni edu apo dzekuti unotoenda kunotora statement yako wega pafoni yako andika unogona kutoona kuti ndine mari yakati ndabhadhara pakati ndikushota inokupa statement yako isa pane self service yamutaura naye apo pane self service yamutaura naye hanzina mai ku 13 pounds mari ukafaka ticket rako ne flight ticket maybe kwafirwa nemwana flight ticket ne return rako mai ku rokuenda kumbane kudzoka uchisvika kuHarare handisika takakumirira tikutakura body nemaheshe edu nebhasi redu tikuinda newe kumba kwenyu tikunohosta funeral yese handika tapedza funeral yese uri kupiwa mari yako yechema and then ticket rako na rikudzoka uri kudzoka 13 pounds unoisa vanhu 7 you and your husband and 7 kids. Hi Susan, long time, how are you? Handumukona 13 pounds you husband 7 kids. And is it possible to transfer from one policy to no? It's not possible, my sister. It's not. Uningwa kutovura. Nungovura imwe. Weta true. Then ikana wazishaika ochuza. Notu ukisusu kachuza kuvigwa imwe police. Kwedu unopuwa mari beki. Unotuzewa mari. Unopiwa mari. Ma agent wa muri kutsvaga wezororo ntini. Hey guys,
ndini agent. Saka imimi muri team rangu, uyai kuseri neuwandu hwenyu, ndikujoinisei, ndikubatsirei. Anditika muite mapolisi. Banzi age yevana kusvikira pa 21. Yes. Asi pa 21 ipapo kana achiri under you, if you can prove kuti mwana achiri mwana wechikoro ari kudependa newe, ano extendero. Fakati no, return ticket riripo mimbai. Ndiri kukuudza return ticket zinodzoka nei pasina return ticket. Return ticket riripo. Return ticket iripo dia. Ndiri kukuudza that the return ticket is there. Unodzoka nei? Unodzoka return ticket riripo. Namba yakapinwa yangu hapa. Yakapinwa hanzi ko Great Hope. Ati advertise Great Hope pano Trive Zororo. I am the brand ambassador of Zororo Pumulani. I advertise my company that I work for. And I advertise my company that zvakafanana nekuti chendikaenda kwa Kumambo Boys ni munhu wangu. Chero yakakwira panapa avambotauri zve Great Hope. Ini chendikaenda kwa vandimbotauri zve Zororo. Mugare makazviziva izvozvo. But me and him kuseri kwaiva tinobvarura nyaya toseka totofara totodla tose. Asi pa business inini I represent Zororo Pumulani. Iwo he represent Great Hope. So we don't advertise Great Hope here. We talk about Zororo here. I know my crew. I know. Ndosaka vakawanda veku UK vakajoina. I know. Veku Zororo vakawanda veku UK ndavana avo kuzororo. Vakawanda veku UK ndavana avo kuzororo. Animona. Do yacho yatinge chingoita. Animashona. So guys, ndo nyaya yatinayo. Ameno kuti pana ndakutaura here komenda nezvenyaya iyi before vatozara kuseri. Okay. I'll attend to you guys. Chirega timboita live. Then takapedza ndozouya nemi kuseri. Hanzi ndobvumidzo rekuita mapolisi 2 mondiviga ne89 ye 129 muzi pamwana. Very possible. And kune mapackages anditi ekuti ndoda kuzovigwa ne iyi kana yakadai so senge vari ku-SA you can reduce, you can zviri kwauri. Hanimona iyi example ndakudza iyi tinayo case iyi. Last time ndakaenda ku Milton Keynes ini ndakaenda ku Milton Keynes papa ndaiti ndaona imba iri upside down and whatever papa ku Milton Keynes ndakatoenda kwakwaita futi rufu. Hanimona but rufu rwachona rwakanga rwaitika ipapo rwanga ruri a little bit complicated. So mchero pandakaenda kunoona family kwakuine futi makakatano anga aripo, they were not at liberty kuti titaure nyaya iyi pa live and stuff like that because yanga itori futi ne kwakuine havuku yanga iriko. There was a havuku yanga iriko. Antimaona. So that's why we didn't. But I went to Milton Keynes in a baby. Takatenda ku Milton Keynes tifambira family tatata makesi zakati omuno mu UK atukwendesa kumba. If she was willing, she could come and testify kuti ndakadai shwa ndakafambiswa ndakadai. Animoda vanga vane police yavo yeSororo takavaendesa kumba. Animaona ende hazvina kuti tozombosara chitikwa mari yako yakazodai kana tichakudza statement ingano kana tinozokutiza tozokudai unongouya kuna sisimeli ndashaikirwa ndine policy yangu iri up to date ndine claim ini ipapo same time quite a claim kunoko handika ari papa nonzani wotopinda musystem aripo zvishwa iri up to date tipewo madetails emunhu handika ma birth certificate emunhu kana kuti passport or whatever kana handika then wotopiwa and then wototanga process ari kupi kwacho wototanga process ari kuenda kupi zvatotanga wototanga kuita process yavo hazvinetsi guys. Bvunzai vakashandisa Zororo apa varimo comment section vakwanda vakashandisa Zororo. Bvunzai kuti Zororo ine zvidinge here. Uchisvika pabhodha unongosvika mapepa achingodhinda uchingoti pfumbu wakaenda. Hazvina two ways. Anditi maona. We are talking of Doves here, very big company for years. Yes, ticket return ticket yako unotopuwa. Unotopiwa return ticket yako para unogoenda wodzoka sei. Hanzi nice si jororo kwambojamba 1 month anoka. Yes, vano calculate. Hanzi ko vari kuma ship. Unenge wafira mushipu here. Unenge wafira mushipu handizoziva hangu zvemachipu handiri kunyembera but ndichanoziva kunyika setinenge tiriko. Yakandivigira vamwene vangu last year bo zvekuti. Thank you Judith. Thank you very much. Thank you. Right. Vanhu vese ndikukuona mazara. All right guys, ndikuuya I will attend to you. Ndichauya kwamuri kuseri. Then ndina mai vandikula kuti ndisatapinda panyaya yaTerry because nyaya yaTerry yakati iomei anditika yema victims aTerry iyi ndeyaTerry weku Cape Town anditika kwete uyu wedu uyu watiri kusona Clifford Cosmas kwete Clifford kweyo musu zvakaoma. Alright, anyway we get to see pana mai anditika vane mwana wanda posta kuseni vaya
andichika vati mwana ari kudai toda kuti vataure vega tiwo kuti nyaya yavo yakamira sei hanzi pane akafirako kumachipu asi vanofanira kunge vaine way handizosiya asanambozvibvunza hangu hanzi ko UK bail is it also 13 vanokuviga unongovigwa kubhela maini they yes 13 pounds unongovigwa unongotigwa funeral ikuko yevarungu kuno nevarungu nefuneral yavanoshanda nayo yevarungu kuno inonyatsokuitira funeral yako kuno kungovigwa kuno UK kana usingaindi kumba iwe wakarogwa kuno ka US ndinoenda national plan now, so I need to kuti shaili anything happens rainetse azvitonidi kana agent izvozvo dia wango ukanzi paitika something chinenge chaitika nhasi number dzedza unoza phone yako pa WhatsApp ndipo unotongorovera madhiri ese ipapo kungoisa message kudai vanotokugama ipapo machine otokugama ipapo uchitokomika 24/7 andiwana uchitaura newe unazo number dzitori pa WhatsApp dze WhatsApp strictly WhatsApp dzine profile picture ya Peter Ndlovu so same time dzinotokurovera claim yako ipapo vandosora vazviziva kuti watofa uko watofigwa uko vakuti ichakutoita madhiri ese very effective app iyoyo uitarise wena so isusu we deal nema-app kuzororo we deal nema-app tine ma-app atinodhila nawo tinawo mumafoni medu ambira ende kutarise ishi hanomurikiona i-app yacho ishi hanomurikiona app ine profile ya Peter Ndlovu saka pa app ukangoba into kuti welcome to Zororo Pumulani plan and choose one of the available options andika 1 my policy kauchida kuona policy yako ili up to date here 2 pay my policy if you want to pay your policy pa phone animona 3 digital membership card kana uri kuda digital membership card andika policy documents kana kuda documents ako unogona toprinta wega andika policy statements making a claim and wazvona ku America kana uchida kuita claim wafirwa unoita claim ipapa pa WhatsApp andika utorova number 6 yako option number 6 andiwana and then conduct customer service kana uchida kuti vakuti kweni customer service unongoti conduct yes yotobata andiwana newsletter unenge chitungo receiver anditika unogona kutobvunza AI assistant question yauri kuda hanzi chero ku messenger very effective yes chero ku messenger tiriko very effective guys isusu tiri company yakarongeka ine ya ombe sinhu zvacho zvinongoitika zvega hanimaona so mapolisi akawandisa unongochuza iyo pauri kuda wototanga kutotaura naine AI ichitokudza votokupindura ipapo kana iri claim yako wotoisa claim yako votokupindura beki makutotanga kutotaura zvatopera hazvinid anything you don't need anyone so ini ndingori kupinda pakujoinisai inini ndiri kupinda pakujoinisa from pakujoinisa ndotokupa malink yese unenge wakuita wega pafoni yako very easy hanimaona unenge wakungozviita zvinhu zvako wega pafoni yako antimaona right regai titsvage mai ava nemazariro aita mameseji apa mai vaya nhai Jesu wangu iyo yangu yekusasevha hai regai nditovatsvaga anyway haya ibisi ainini wofuti Maybe guys, yeah, in a number here, guys. Yeah, in a number here, guys. Maybe it's okay if I have in the footy. In the footy is. In the footy.
Right, funny. Right. Got it. Kujoina kunongoda birth certificate rako, chitupa chako, kana birth rako, kana chitupa chako, kana passport yako, chero yaka expire. Asi ku UK, make sure passport yako iri valid. Ku UK ati passport yako expire. Kunoda passport iri valid. Dena ngauya guys ku WhatsApp ndimpe number afonere ava iringo yatika ka 1 afonere ava angauya ndiani guys afonerewo ava iringo ningira ka 1 8 Tena ngaya afonere vauye otherwise ndozo vanojambiwa kana vakadojamba ndakutodarika ndakutoenda. Okay, all right, thank you very much Mirai. Ndi pay number matuya makati wande mungoti makamirirwa na sisimeli anditi mungo makamirirwa na sisimeli. Thank you Maimutsa, thank you Pem kufana mungu wati makamirirwa na sisimeli nokuti tikava jamba tato jamba chindo bvindi yanga tanga, but anyway it's okay. Amena I wrote ndiani right vafonere itone mutanzi uya itone vafonere vauya vatouya uchirega yenyu kufona varipo vari kutaipa vauya yanga yaita 1 tick ana natowe worried ya vauya yeah mekaitimirire maiwe mwana etemirire maiwe mwana vauya kona asinda kurumidza kubika zve guys nasi ndati nchibva kwandibva ndikatirega ndigare ndabika chero ndikasumuka na 7 nchibva pano hakuna unondinetsa zvitwa heto wazhara heto wechino saka ndakabika ndisati ndakapombonoka kudai kuita kusununguka kudai guys takaita kudla sasa ndapinda mukuda tutipedze nyama yawo ndapinda panyemukomana chero ndikabva pano na 8 hakuna unondifunza guys nine iwo ndoda kuvafonera pa WhatsApp, ndoda kutsvana pa WhatsApp andisi kuda nguti vajoine live, ndoda kuti ndivafundisa pa WhatsApp apa. Vasauya havo ku Facebook live, ngavani ndototana pa WhatsApp ipapa. Kwai pana ari kuda kujoina boyfriend, ari kuda kujoinisa boyfriend yake chimbomirai mutange marora. Iwo rega vanhu vajoinise vanhu vavo. Anzi magona mbika ndabika. Ndabika. Nasi ndikati makwana ndozoenda ndafumanira kubasa saka let me skankalize masikushiri maskati. Vanda skanga. Yeah. Anmon. Anzi nguva ikoko 11 past 6. Is 6 izvo zvisa 6. Is 6 okunosvika 10 kwakachena kamasivana. Ndabika. Kwaina singatandere guys ndabika usani chitipanda kubika sadza ndabika usani asazari netika kana ndichinde jinja rekutandara nhasi ndongotika sadza mone ndodzoka todzoka torova pasi tisafoni pachaja to continue kutoregerere zvinhu kwanda akudza kuti ndimi mshamwari dzangu guys hasi ndakakudzai hanzi vari kuya handa akudza kuti ndimi mshamwari dzangu kana ndiripo nendinemi pano
Saka kana mukainda ndosara chitamba nani guys? Imi muri mishamwari dzangu. Imi ndi mishamwari dzangu guys. Tiri patamba kudai time dziri kutofamba. So dziri kutofamba time dziri kutotamba tiri pano kudai zviri kutoendeka. Nai uzochema ungadei odei chimwe. Tiri kutofaya so tiri pano. Kavachita muchikurumidza ka madam T wane kufamba nenyaya. Nemi guys, inini mbonyatsa kundiudza yo vasikana. Inini ndaizvimwira nkikiri. Ndaizvimwira welare yangu. Guys, ndandosirima. Wonayo ndatanga guys. Ndidini chako guys, mbonyatsa kundiudza. Ndionereyo ndakangoirega ndatoirega ndave nemazuva ndifunga 3 weeks ndisingamwi ndarega ndikati ndahabo zvandadzokera pasize 38 po guys ndionereyo nhasi ndangofuma njena shakira naimwe mambombona kuti matanga garuri yaro dzoka matanga kusimba muzati guys ndaperegwa ndatowe Armstrong mona guys ndatowe Armstrong hanzi ari sejes aiwa rechesari bo stereki ari bo ngataura naye nesuro ari bo Kata nene suro chimubvunza kuti wabhadhara rende rebo saka mutumira mari yerenti. Takamutumira mari yerenti akabhadha kwa nomwe munhu. Saka taibvunza kuti mari yako yerenti yasvika here. Unai hanzi munja ndohlaya jekiseni ndohlaya nicheza. Ndohlaya jekiseni. Ai ndohlaya. Okay wauya. Ha jekiseni ndohlaya. Ai. Vanhu ndikuona vanhu vakaita stock sweet ira didi. Ndikuona vanhu vakaita stock sweet wakura musoro wakaona makumbu kudai. Ndikuhlaya. Hai muriseni. Musimukadie makoma. Aiwa ndiripo ini muriseni. Ndiri nani. Right. Ndaona video. Yemwana ndapiwa kusenda ndofunga mushamwari yenyu yamunina wenyu kuti chi handizivi imi mukabva mazisa audio muchitsanangura zviri kuitika pamwana tikati zvinonetsa kuti ndingowisisa ndoga. Regai chinzwewo kune vamwe. Tumutiwe takawanda kuti chii chiri kumboiwati yapi titangire kutsanangura bva pakutanga because zvataona ka tizotaurawo mafungu nezvataona kana tichibatsira ndoona totangira papi toona kuti zviri kufambira chii chiri kuitika pamwana what happened. Mwana akangotanga kurwara kubva December. Akatanga iri blood pressure akanzi akangodonha ari kufunction banzi high blood pressure. Atoita zviri nani. Ndobva azobva ndikakwira kubhazi ndikaenda kumusha kwavo. Ndobva urwere hwakanga usina kuti miri yake isati yanyatsogadzikana. Takabva akwira vaenda kuna mbuya vake kumusha kwavo. Aendako ndakazongofonerwa kunzi ndakatombotaura ndaitotaura naye achiti mama miri yangu haisi kuramba kuti asi kudzokedzana. Ndikatoti dai Mwari vakuitira zvakanaka wapora wadzokera kubasa. A few days after my birthday, that was March 24. Achibva ndichibva ndatosenderwa kunzi Brighton arwara kunoko. Arwara kusingaiti. Angari kuZimbabwe. Angari kuZimbabwe. Patopinda muhospital chifu. Ndobva admitwa ndikakwira ndikachera ndikamuona akarapwa akadischargwa ndikazodzoka kuno kubasa. After some few days akwidza zvarwadza futi paakaadmitwa kuhospital akanzi ane kidney failure nema-lungs ake akaflatten akazvimba saka ndochirwere zvaairapwa izvozvo. Ndobva zvaramba zvichiita zvichienderera zvisingapori mumahospitals ekumba muze vanenge vachingoda mari saka vakazoorganiza kuti vamuunze kuno kuSouth Africa. Akauya kunoko ndikaenda naye kuchipatara kukiriniki nenhau yemapepa vanenge muchingoswera makagara mumutsetse ndikazoti kuti taenda naye kwadokta. Dokta ndiwo zotipa mapepa ekuenda kuhospital. Ndobva vataorganiza mari mbaaenda kwadokta. Dokta ndobva amuita matest ake akaita imaunit test kuti akonfirme maresults abva kuZimbabwe. Maresults abva kuZimbabwe akatadza kuwirirana nemaresults adokta. Dokta akati handisi kuona kidney problem muweight yake. Saka munozodzoka kureview next week Tuesday. Kana madzoka kureview munatsokonfirma kuti kidney iripo here. Kana iripo definitely I'm going to refer you to hospital. Kuno kuti tinodila nemakidneys kumahospitals chete.
mutadzoka kumba akabva atanga kungobhihevha weird, kungotaura achingoti haho tombo yemunhu akusvikirwa, tombo munhu akudii. Batatsvaga kuno kumapostori bataenda paanoda se paanobatsirwa paaita zvoti nani batadzoka kumba. Saka zvaingoti kana akabatsirwa akadzoka kumba zvikaita nani zvinhu zvatanga futi anga asingarari, aingoti ndikubayiwa musviku nomutsoka uku. Makumbo akanga asina kuzvimba, madumbu rake ranga asina kuzvimba, ndozvainetsa kuti kidneys mazhinji kazhinji inozvibisa dumbu nemakumbo. Asi zvese zvake zviri normal, hazvina kuzvimba. Dumbu rake riniso sunken, harina kana kuzvimba. Saka ndozvaingonetsa kukota kwandaingoendawo ndobva ana baba zvanditi imbofambai naye, endai naye kuchero kumapostori, endai naye musaneti. Ndichingoendawo zvakazokwidza, akabva aita kunge asvikirwa, akutaura achitaura zvimwe zvaaitaura zvasinganzwisisiki. Vatamhanya kuti mumapostori mbanobatsirwa zvaita nani, zvikaita nani, akaita nomo, akaita soba, anenge ari bho, munhu ari very quiet. Zvikangomubata anenge achifamba achijamba achipfura masofa achidii, achitaura zvinhu zvisinganzwisisika, achisanganisa nyaya. Pamwe zvinonga atoti munhu waaona achipinda mumba achimuziya ototi hehehe, ndiwe uyu, tiri 3 panyaya iyo, tiri 3 takaita tese, takauraya bum, zvanga zvisinganzwisisika kusvika ndazomutakura kuenda kuhospital nousiku. Takatanga tafonera mapurisa kuti vauye vabatsirane neambulensi. Ambulensi yakati hatimutakure pasina mapurisa. Bvisai maheadphones, makaisa maheadphones. Kana tiri paloud, bvisai paloud. Muise panzeve chaipo, bvisai paloud. Kuhospital vakasvoti tatozotora motikari dzevanhu vandibatsira kuti takutakura mwana vataenda kuhospital because mapurisa vakaramba kuuya, ambulensi ikaramba kuuya ikati handiuyo kana pasina mapurisa. Mbeni kuti zvakapesana papo pakazouya mapurisa, ambulensi ikatotangauya ndikakushayai, vatanga kutakura mwana kuma1 tikaenda naye kuhospital. Akanozita kumupa mubhedha, akasungirwa pamabhandi mubhedha, akapiwa akanzi chimirirai Dr. azomuona. Dr. Mbauya akangotora mablood test, that was AM kuma1. Vakatora mablood test vachitoda kuona kuti system yake yangona here madrugs. Vachibva vaenda kusvika mangwana makuseni kuma2 maresult asati aona, masikati kuma2 the next day. That day atinda tasvika AM kuma2 maresult anga asati auya masikati. Ndobva azouya kuma3 vachibva vazouya mumwe doctor akauya wekupsychiatric achievaluate kuti aone kuti anomuadmita here. Saka vachimuvaluate vachimubvunza mubvunzo aingoti handizive, andinokangana, handizive. Saka vakabva vati havakwanisi kumuadmita because yes vazoona kuti anenge ari kubeta confusion, but mibhedha yedu yakazarisa. Mutakura unoendera kumba tokupai mapiritsi unomupa manheru ega ega. Takasvika kumba vanga manheru, tikamupa mapiritsi aya, asi zvatinenge tatoita tatowedzera poison. Akabva atanga kutaura achitaura kuti ndakauraya vanhu, ndakacheka, ndakauraya hanzi vangu amagwaza, ndakacheka chigunwe nechiposhoro ndikatsenga chigunwe icho. Akataura zvakawanda. Ndakauraya mukadzi wangu, ndikamukanda, ndikatora mukanda kuti ndikamukanda muna Zambezi. Muna Zambezi waenda nei kuna Zambezi? Akati apa anongedzera feni, saka ndakaenda neicho. Saka aingosanganisa nyaya. Saka ndakanzwa kuomerwa, saka ndakauraya vanhu vakawanda kupindura. Zvizvo zvaitaura ndokunzvimbo dzaakashanda. Nzvimbo dzaakashanda, akashanda kumaChina, aiti ndakauraya. Ndakashanda kumakorokoza, aiti ndakauraya. Abva ndaida kuromba, ndiregererei mama, ndakaromba. Hanzi ndakaromba, ndiregererei, ndakaromba. Saka ndakabva ndanyatsodzera
kupererwa makwana acho manhero acho iwayo achiri kutaura ikoko dzadza kuma4 pamanheru kuti azatoborara kana atanga dhimoni racho kana chii zvatanga akurarwe akatanga kutenderera patanga kuhospital tasikusviswa nemudriver akangopane nebanga ranga ri pacabot randoshandisa kucheka angosvika mbaamuvhunga banga redu baatoti kune murume ukangosvika panapa ndokurova mudhara ndokubaya mudhara baya akazoribata akatoribata aimbaya saka aimbaya aitozomubaya vamusoro vamusoro ndikumbira vanditambidza zvimurumu banga riya vakandokusei banga redu vavandokusei ndikapanda vatendembaimurida vakamuviriviga mutoilet but vaenda vasara ndega naye ndakatapfungwa normally ndinoita mablaze dzimwe ndinonzwa something ndoignore ndozodemba kuti ndaignorei saka ndakuzoti inonobvisa banga remutoilet anozomuka akaritora akapinda mutoilet akariona bva ndatorivika ndabvisa mutoilet mene bva ndanorivika pakati pezvidhina mupaseji saka ndadzoka mumba tadika aramba kudya mapiritsi aramba kunwa dzinorera ndatsika atanga kufamba achitenderera achiti ngatidzokere kubhinduri atokere kubhinduri kanzi ndiuye kubhinduri andizokumbira regereni hanzi ndiri mwana mudikistereka ndina chandoziva ndikati ndazvinzwa kuti tinofanira kuenda kubhinduri asi handina mari kubhinduri hakuendwe netsoka hapasi pana pekuti tinofamba netsoka tosvika tiri kunyika ikunoku tiri kusango totofanira kutanga tese tavana mari kuti tidzokere kumba apa tasaona handisina kana mari zvikanzi hamuteereri ndichamuzviita zvandakaita kana zvandinombonze ndiite zvinhu zvandichatomboita kati kunzoite sei kuzvatsaa ndakaromba ndiregerere mama amsori ndiregererei amsori ndakabva ndadzwa kuti mafama vatora spoon vatanga kuzorowara wamusoro zvikanzi ndakutomboita izvozvo zvikudiwa ndakutomboizadzikisa ndikati kuzadzikisei zvikanzi hamusoda kuteerera ndati ola tichigara pasofa ndakagara pamubhedhi ndikachigara pasofa abvati ndichatomboita izvozvo hamusikuda kuteerera ndataiwa ndikuteerera ola tiga ndichiye dhoo chifamba pamba ndichienda kudhoo ndichibva ndangobuda zvikanzi mirai dzokai nokoita ndakamhanya unoziva ndakamhanya kumafoni ndakamhanya ndichitya ndikati nhasi ndichateerwa sipunu chainomunoziva kuti inogona kubaya inobaya munhu akafa izvozvo ndakamhanya ndokwa ndakabva ndapotera kusvika kwaichamwari yangu anogara nechekumhiri wakumudza ndikati kiyai dhoo wakukiya dhoo kuzama kufonera mapurisa vanoti tiri kuuya timirire pakati tiri kuuya takamira 2 hours hakuna mapurisa murume anga aripo aidarika rodhi akabva aita se akabva atobvunza kuti chii chiri kuitika mambo vafonera nemapurisa akabva atora foni akafonera mapurisa akati tarinzwa nyaya iyo tiri kuuya havana kuuya mapurisa up to now tikadzoka kumba vakomana vakazotsvaga vanhu mazimbabwenzi ari araundi vakabva daidzana ndopavauya pakatanga pauya murume ayo akamheka abatirwa banga manhero acho akauya akaona dhoo rakashama asainzwa achiti kurasikuye ndo yairodzwa iri hamuyemuga chiti aiti esinokati ari masi kunga akurodza banga here kuti ari kuti tiini kuita kuti vazotora vamwe vake mbauya nambva vasikomubata pavamusunga ndokuzokuya kwatakaita achibvunzwa kudai aikutaura zvese ndakaromba ndakauraya mukadzi wangu ndakakanda murwizi Catherine ndakamuuraya futi najambaya ndakavauraya mutenesanwa ndakadya chigumwe chave ndakachidya nditsenga saka zvakandityisa ndakanzwa kumeri kana nazvino kuzvitaura ndinonzwa kumerera ane makore mangani mwana ane 27 ndiki right iye ane mukadzi here
haana mukadzi ane vaakambogara naye but vakasiyana. Asi mupenyu. Inini handisisina contact naye mukadzi wacho. Saka ninga itori nyaya yekutoita follow up yekuti tione kuti ariko here kana kuti. But ndakambobvunza December pandakamboenda kumbaba. Ndikamuti Platfides aripi zvikanzi akaenda atone munhurume. Akatorohwa. Okay. Ine pandakapedza kutaura naye 2024 aiti ndiri kuZambia. Mama ndiri kuZambia, ndikona sisi wangu iri kuZambia kana akazodzoka handisiyi. Ane vana. Ndakatonzwa kutya nazvo. Ko vana Jambai vakutaugwa munovaziva? Mati? Vana Jambai vari kuita kauraya kubhindura munovaziva? Handivazive. Zvinhu zvaanongotaura. Nokuti unfortunately zvinogona kuita handiziva ndozati muchatanga kutituka guys. Muchatanga kutaura kuti guys. Asi tinoshanda nevanhu vanenge vakadaro guys. Ndosaka tizopawo muono. Anoona tasingazviwisisiwo paya kwafika chiti vatanga vanhu vaya manesi aya. But zvavanotaura nditi tinozorelata nevamwe vatinenge tichishanda navo. Anoona mental health chitotanga chako guys. Ndinenge ndiri normal sezvamuri kuona izvi kudai. Kungoti kuZimbabwe tajaira mapenzi aya anofamba mustreet achidla mubhini ane svina ane chi ndotajaira. Mental health yacho guys ndinogona kutove mental health ndiri pano ndichitaura nemi kudai so every day. Ndoita episode yangu ye1 hour kana 30 minutes ekuti vanogara nini ndivanoiona mangwana ndotouya nemi ndosora nemi kudai. Mozodza uchinzisimeni vagora muti vakaroiwa. Anomaona vatangarini kugwara vari kutaura zvinhu izvo zvokupi vakatodai anomaona zvakatanga zvichise zviri kuti handidangu kudiagonisa vanhu kuti handinangu chandine ndichiona kana kuti chii handimaona. Asi ukatarisa mamwe masymptoms unonyatsongo uchikombeya kutine maclients akawanda guys mabasa kwedu unotoona zviri kutaurwa apa ndozvinoita ningi zviri kutaurwa apa ningi. Asi kana vakunyenga here guys munototawana muchinda vakadzi vacho murodhi vakanyengwa munototi ndawana munhu wangu ndazvanira mukadzi pano ndawana ndazvanira iyo inonzi schizophrenia iyo yekuti vanonzwa even mavoices ekunzi uraya munhu but uyu handitika anenge achitoti ndobata manga ndogona kutokura anokuraya zveshuwa ndopa pamunozidzoti vamwe anokurira pamusoro pemarufu kana pamusoro pemawindo edzimba handimaona ototavati otoseka achinda kutozvidonedza otodona mufunge otodona muchitofunga kuti motodona. Saka kumahospitals ekuno guys ndikungozama kungokuudzai aiwa Teresa ndiri kuzama ngokuonesa muchazotaurawo muonero wenyu handimaona mozati kubvunzai vanhu vari mucomment section kumabasa kokukukako zvavari kutaura aya munozoti hatisi mapanga pachena. We don't put mapanga pachena munotomaviga pamunoisa pamunokiya pamunogara nekids iri apa handimaona. Chero chinocheka chero chinocheka chero ichi chakadai ichi nokuti anogona kushandisa ichi anogona kushandisa ichi anomaona. Nasipakwalazi diagonisi aiwa handina kuti ndizvo ndiri kungotaurawo pfungwa dzangu. Imi mani mutaurawo pfungwa dzenyu guys. Ndingotaurawo pfungwa dzangu because taona mental health dzese kuno dzakasiyana siyana ndopa ndisongona kuti saka paitaiti kuroiwa mental health guys anomaona. Kana vachimapirisawo zvakanaka vachidini kana guys ndati munotonyengwa murodhumu hanzi masueletsa kuti batina dipenkini lolo ndizvo normal ini hamene ukadaka pamwe zvombondisvikirawo hazvo chandokuza ncho tose topenga asi tose tine minzedu yekumbobatwa nemental health idzi anomaona. Saka pamainda kumapostori mainzi chii nai mama pataina mapostori pekutanga takanzi kune mhepo yemusha yekusumudzwa ida kuparadza upenyu hwake. Okay, kwanzi iri kusumudzwa ndiani? Kwai inosumudzwa nani? Havana kutaura kuti inosumudzwa nani, vangoti pane mhepo iri mumusha yekusumudzwa ida kunzwa munhu iye ada kunzi aparadze upenyu hwamwana. Imimi ora ini nangu ndichida kubata mativi wose ndabata iye kuschizophrenia kwai mabhilo anouraya vanotodla mabhilo kwete kuti mabhilo vanomedza marifili aya ebhilo kuimedza rifi kumedza reza ndipo unotonoti gwara kanjere reza chaiya vanomedza reza guys kuti hamusi kuziva chamboita live yeyo wani pano mumbonyatso kuhwirira nyaya idzi muti asati manyatso kuzviziva chitemi guys. So ndida kubira hangu ndiri pakati ndakabata kumasaidi ese andichika ndakabata kumasaidi ese
kubhindura uku pane nyaya dzakamboitika here dzakamboya kana kwamuri semubereki noti pakaitika dzinyaya whether aba kana kuti paita maactions ekunzi arova munhu kana tauraya munhu kuvabereki zvinotosvika kwashanda mwana kubhindura kwakamboitawo here zvinyaya toda kuzama kubata kwese handina zvinyaya zvandakambonzwa hamuna kana nyaya kana one time kana iyo ngoenda kujere kana kudii kana kubata nemapurisa hana kupindura hana hai ugozondifungidza shero ndigotaura iyoyo ndigozotaura feedback weplus uya mama handizivi hangu asi chandikuona chiri pana paka mwana uyo anogona itori mental health chaiyo sezvo muchiti makambofamba kumapostori kwai mhepo inamushe mhepo handizivi saka vakadi kudzinga mhepo idzi vakazama taitoitirwa munamato dzikaramba asi zvikaramba taitoenda ku3 kwese okay saka guys toti kudii kana vafamba ku3 mhepo dzichiramba kuinda toti chii alright takatotengeswa zvakawanda machira chii kunzi mubute chii kunzi pamwe zvingaende pfungaidzirwa asi aishi zvaita kuti tange zvikuiswa moto peturu saka toti chii guys toti mapostori 3 ari kutadza matiku aive kumukorokoza kumakorokoza kuna kada dzimwe nyaya dzokunzi unonzi akambobaya munhu akambodii akambodini amuna handina zvandakambonzwa because dai dzanga dziriko aiti kana ariko ka network avo vanoshanda navo undototaura naye nefoni yevangu katimbowanai mukadzi wake kana mukadzi ari mupenyu ariko chidzakumizi nyaya dzisaidzi hapana mahallucination nyaya dzekunyeva schizophrenia amen ngatimbotsvagai mukadzi first kana mukadzi ari mupenyu chete kana mukadzi angonzi ariko aiwa totozati aritohumana mwana aritorwara handimaona amanje handizozivi kuti kana kuzobva vachinomanyira makidney guys isede kuti vavheneke mwana musoro panenge pozoitwa sei kana kuzobva vachinomanyira kuti makidney ozonzi kune imwe nyika osvikonzi aiwa makidney haana makidney saka ari right vanoaprocha sei kana pavakatora mablood test nekavabvunza kuti saka ropa racho mariona rakaita sei kati zvese zviri right everything is fine hatisi kutoziva kuti chichiri problem ko baba vemwana vari kuti chii hailazi zviri sei baba vemwana vakashayika because kutiti madrugs pakatogwa ropa ingadi yakanobuda matraces emadrugs hana mapostori mainda 3 mapostori akasiyana-siyana mukatengeswa zvinhu zvese handika zvodita kunge wese saka toti chii right now as it is toti chingave chinhu ndoda kuzama kuonesa vanhu vanomba mandisisimbendi majoina besike gaimboeda noti tarula out mapostori vainda 3 toti vari kutadza here tombovapa here madzimba vepano varight tina madzimba vedu kaisi vemahari vanomboenda here kuna madzimba vambonoonekwa kuti chii vanongosvikondonzi kune mhepo togona kwajoinisa pamadzimba izvozvi vavaprofita izvozvi vanonzwa kunzi kune mhepo tobva wobvunza kuti dzokai after 1 week toda kuti mhepo inenge yaenda here mhepo inenge ichingoepo ndikuti akuedat haisi kupinda nesi yava vemental health promise mene zvichikuitika ndifoni yavo animona saka handizivi kuti haiyeokai saka handizoti guys muri kuti kudii tarula out mapostori 3 kuti vari kutadza vese amen zvinogona kuita kuti mapostori mwari kutadza hanzi haana kusiya mapirisi re ari mapirisi aimwe naimata mwana mapirisi chero mapirisi anakana mapirisi ehiv haana hiv yakateswa haana hiv saka ndoti chii guys haana hiv haana malaria haana hiv akateswa zvese saka ndoti chii guys kana tb yacho yakateswa tb yacho haana akateswa saka toti chii guys noti matiri sisi tatanga isi tiri kutaura kuti mwana iyi mental health ichi chekwamwari chaiko chaiko because pavanokutaura matangovereka mazindo zidaseka because kune mumwe munhu unodaro watinayo exactly zvakutaura izvi mosora zvakanaka muchidai zvinongobata 2 minutes makutohwa nyaya dzekurussia hondo when I went to Africa by foot and I got to Africa I met people in Africa when I was on my way and I killed them apa hazivikana neafrica yacho guys zvokuti afaneka chitora ari serious zvosanganisa mazita yes achingosanganisa mazita zita remunhu waambe ngachiassociata naye 2 days ndorauba ati tati naye chitori chikwata amen
no guys handizivi hangu kwanzi pamwe kune mhosva ko tb yako dzakaruliwa haana tb ari negative haana tb hanzi maybe mhepo dzekumusha kwavo haana hiv haana makidneys acho oright promise uya tione psychosis regai tinzwe manese aripo pano chakanakira kuti padiaries aripo manese emental health uyai tinzwe guys fonai tinzwe ende vari pafoni manje right ukabhipa ndokuedha pakola vari tinzwe kuti muono wenyu chingave chii but imental health izve zvekwamwari chakomadza imental health kumwana imental health kumwana ayo mukadzi tiri kutoda kutsvaga kuti mukadzi aripi mukadzi angonzi ariko ka zvinhu zvakutaura ari kuumana saka manje nhamba yemukadzi tinoiwana ipi ndiye anayo ka mwana wenyu nhamba yemukadzi ndaiwana munayo nhamba yemukadzi ndaiwana because pandadzoka pandaenda kunotsvaga manepi because anga ari kuzviitira ndasvika ndamusiya makuseni akarara ari very weak ndadzoka ndasvikaona asopa oscar baba iwe ka momenti takambonanyanza oscar panoti kwadire iwe momenti wadirei kudaro wochiinewe saka mawana nhamba nhamba mirai ndiitarise iri foni yandikutaura nayo rega kwaoscar momenti ari serious so kunaona chekutoina nhasi mika guys musazodaro imi musazodaro nezvakaitwa vasikana vaina oscar paya guys hello maiwana ndisenderei ari paichi iri pawhatsapp haisi pawhatsapp there goes the problem kana siri pawhatsapp kana kuti ndouya kuapp kwenyu ndoisenda as a contact ati hasi pawhatsapp kamachi handimuri kuti hasi pawhatsapp hasi pawhatsapp papo manje guys do we have munhu ari kuzambia panapa inamba yekupi inamba yekuzimbabwe right pane munhu ari kuzimbabwe ngayakuserere guys uchibatirawo nhamba idzi anonzi ani muriro wenyu matanonzi ani plaxedes pane munhu angauya here vari kuzimbabwe guys tikupe nhamba unongotibvunza kuti ndiwe plake here anga akarorwa naye anonzi plaxedes shereni anga akarorwa na anonzi ani mwana wenyu nabrighton akangoti ndini kwakanaka here ungobvunza kuti vari sei vana ivo ndandangoziva kuti ndiwe here ndokumbira umwe wauye kuseri undifonere ndokumbira umwe wauye kuseri guys mundifonere munhu ari kuzimbabwe ndokumbira uye kuseri let's start ngatibatei kuti mwana ariko here mukadzi uyo ariko here kana ariko then hapana nyaya ari kuumana vakasiyana vari kuti vakasiyana kudhara vanhu ava letu vari kuti vakaparadzana kudhara nevanhu ava zvakaoma kwaendei kwaoscar endeka haya guys ndokumbira kuti mumwe ari kuzimbabwe ngauye kuseri ka guys ari kuzimbabwe ndokumbira kuti auye kuseri ari pari ari kuzimu anzi anobatasana mari aiwe mumbe ndikubatsirei chaanobatsira nechanobatsira ari pahere guys ane ningikiri anokwanisa kuuya kuningikiri kuwhatsapp andifonererewo ningikiri andifonererewo mukadzi uyu plaxedes uyu orit mona gade unozofona ndapedza unozofona wapedza une nyaya zveiwe mona ugozofona pedza okay pana madha pane munhu ari panapa ari kuti mwana uyu anogona akaromba zveshuwa then obva akanganisa mhiko kumusha kwedu uko kune vana vechidiki vakanoromba kumakorokoza uko vakange vopenga saizvozvi asi vakazobatsirwawo vakaita zvakanaka asi nanhu asandotaura kuti vazhinji vende vechikorokoza vanoromba. We can't rule that one out again. We cannot rule that one out.
Okay. Ndipei number mother. Uyu atari kufona. Ndipei number dzemuroora. Sendai paWhatsApp papa. 076. Ngosendai contact paWhatsApp yetu ngosendai papa. Ngai chibate muroora first. Kudaka hake amen. Pamakaromba kukuma kurokoza amen. Sezvo kuma kurokoza vanonyengera naka. Vanonyengera kuti zvinhu zvakasiyana we don't know. Amen. Vanonyengera zvinhu zvakasiyana siyana. Saka we don't know panenge vakuma kurokoza maybe akazviita. Amen. Atingadi kuramba. Oscar akazobhadhara mari kakapaya guys. Akazobuda mari achibhadhara vasikana vaya. Ime akazobuda mari achibhadhara vasikana vaya guys. Oh, okay. Mwana wenyu matanozani tatenda. Anozani mother mwana wenyu matanozani. Mother Brighton. Anonzi Brighton. All right. Matanzi ndobvunza kuti chiplaxages shere nemukadzi wani. Okay. Unongobvunza kuti ndiwe plaki here mukadzi akaroora na Brighton. Afanira tona. Kwema mutauri saka nemuroora wenyu kwavana. Wanga usina vana akangozama kuita pamirimba ita miscarriage. Okay. Kuvakaramba ndani. Vanovadika kuzoziva kuti vakambozama bati vadzokera vabatane but zvonetsa. Nesati vakura. Rikaitinzi akangonza ariko aiwa. Totoziva edu guys kuti maybe kupasara zvinhu tu mental health or kuromba. Andika zvokuromba manje tovaendesa kwase kwamabhadzibaba tonohwa kuti but vakanokera futi mwana iri mental health anotozokanganisika wese. Anmona. Vakanokera futi mwana vatozodi zvinotozokanganisa mwana. Saka ndechida kuti kurumidze kuti tinzwe nyaya yacho tiri kumira sei. Kana asina kuromba ngozi kumapaswedi hapana pari kunzi akaromba kurungonzi imhepo. Panomba vakamboti paripo hapana. iye ndiye akatozvitaura ndakaromba achitaura kuti mamurati. Ehe. Apostori kadi atotudza kuti munhu akaromba. Togona kumbowejawo madzibaba tokuti madzibaba tine problem tokumbira kuti tina matrauma ya. Kana pane zvamaona mumbotudza panyaya yemwana. Votaura kana pane zvamaona timbowa kuti vambuda mhepo inongobudazve. Amen. Kwanza havana kuti Catherine ndiye akafa here. But handiti ndakauraya mukadzi wangu. Pata kungasara Catherine Catherine akataura. Saka iye paazoita soga pandamubvunza kuti ko Catherine ndiani. Zvikanzi Catherine mukadzi waTiti. murume wenyu iye makashayika. Ari mukadzi waTiti. Murume anga ari murume wangu ini. Akashayika. Aiwa ariko. Saka mukadzi wacho anonzi Catherine Joshua. Anga nemukadzi wamukarati ainzi Catherine. All right. Okay. Regai ataure nawe tione. Isusu miniwo regai tifana kutsvaga kujoinidza madzibaba. Timbonzwa. Tovaisa angu. Muri are you okay? Tivaise. I'm okay. Handizive iko zvinezvi aripo ari soba aritotaura aritoziva zvaari kutaura handizivi pamwe anogona titaure naye kuudzawo zvimwe achizvidairira ega. Iro right muegidi zvingave nanhise padhuze. Ora mirai. Muri
kwanzvadzi Wanzvadzi muri sei? ndiri right marova muri seiko? Ndiriko ndiraiti basa racho riri kuwanda asi ndiriko. Handitika aiwa basa riri kuwanda ndozviziva zvangu. Mukana ndomuyawo kudai ndinenge ndine dambudziko neumwe wevanhu vangu ava vamwe vangu ava. Right. Ndina mai vandinavo pakolo ava handitika. Ende ipapa makaterekwa nevanhu vanokwana kuita 5,860 vakuteererai. Right. Saka 5,860 vakakuteererai. Right. Saka mai ava mumwe wedu pati dambudziko romwana pano tati kukumbirawo munamata asi pakunamata kana mune zvamunenge maona please nekuti vatambura vafamba vahwa hatihausisi tiri kufamba sei. Tanangura henyu futi my sister Mbijana tivache kubata kuti tiri kufamba sei. Tingotsanangurai zviri kuitika pamwana kuti mwana ari kudii kugwara anoita zvimaepisode anenge achitonga akagarwa otanga kutaura zvekuti zvakanyanya kundibata zvekuti akaromba akauraya vanhu bhindura akauraya murume waakauraya bhindura akamucheka chigumwe neexposure akatenga chigumwe ichocho nevamwe akauraya mukadzi wake akamukanda muna Zambezi. Saka paanenge achinge achitaura kudaro anenge achitonga asvikirwa achijamba achifamba achienda umene anenge achingomana asi kana zvaenda anenge ari munhu ari calm munhu ari quiet. Alright, tinotenda. Anonzi ani mwana wanyu zita rake full name yake? Anonzi Brighton. Nani? Tangadoro. Tangadoro akura zvakadii? 27 years. 27 years. Hello? Hello, ndisho 27. Alright. Brighton Mtangadoro. Alright, sisi Mary. Ndipewo hangatingoti 2-3 minutes ndinamati ndobva mafona back ndokutsanangurira kuti chii chiri kuitika pana Brighton Mtangadura tinotanga batsirike sei. Alright, zvakanaka. No problem. Ndofuna next 3 minutes namata yenyu dona yenyu munamati. Thank you. Alright. Right. Saka tukumira 3 minutes guys kuti vambovonekwa kuti zviri kufamba sei. Tione kuti pamwana kuri kunzwi kuti tichimirira zvakare mukadzi ari kufonera muroora kuti tinzoti zviri kufamba sei. Guys, mamuzoti mukataura kuti namba musoro vanonyatsokunonamata zvine simba here utonyatsokuona zviri beyond. Guys, achinyatsotii 5,000 akanditeerera ndifa kutonotaura chaizvo ndifa kutonamata nesimba todeedza mweya nesimba. Saka tova kuti kuvakusimbisa kagaisi kuvakoresa. Right. Uyu adzoka neaudio rekaitinzwe anenge arikuda. Hello. Hello. Magadi yenyu? Hello, Magadi zvenyu? Ndiri kutaurawo na Plaxedes. Is it Plaxedes Sharon? Ndiri kutaurawo na Plaxedes Sharon here? Amusiri muPlaxedes Sharon aiva mukadzi waBrighton. Ndangopiwa zita chete kuti Plaxedes Sharon kuZimbabwe. KuCape Town ndimi here.
Asa muzire mutombo muziye Placides Shereni wacho. All right. Thank you very much, dear. Unotsvaga basa uyu. Basa ari kunetsa. All right, bye bye. Right, mother. Ndakutumirai audio iyi. Haasiri yewe namba yamatipa haasi murori. Haasi. Atoramba atoti ndiani kupi akutopesa kutotsvaga basa kuCape Town kwacho. Kwenouya tiri kuCape Town haasi murori. Saka hatichazivi manje. Because ini namba dzake ndamanisisina ka. Nazoenda pauro yake paFacebook ndopandaona namba ichiti. Ari paFacebook. Makachinja. Right, ndipei nditaure nemukomana. Shimirira madzibaba. Wakadini? Sadadzi yangu mwanangu uri sei? Ndiri right mwanangu uri kunzwa sei? Alright, chii chiri kuitika pauri? Unorangarira zvinoitika pauri mwanangu? Ndikuita kunge seunge ndikuva confused handikuvazvinzwisisa zvanizvo zviri zvirona sei. Ndikuita kunge ndikumboita mavhizheni zvinhu zvandikamboona here kana zvinhu zvandikano handisikunasoziva. It's like I'm confused kuti zviri kufamba sei. Alright, mwanangu toda kukubatsira handiti. Mukuona mai vako kudai vouya kwatiri vachitsvaga rubatsiro ndi mai vari kurwadziwa nemwana wavo vari kuda kuzama kubatsira. Ende isusu hatikuzivi handika tinowirirana namai tiri kure. Tinoda kuzama kubatsira mwanangu kuti uite right udzokere kubasa unoshanda zviro zviri kuitwa muvana. But panguva inoi kuti tikubatsire toda kuziva chokwadi. Handiti chezvaunoziva iwewe uri right now. Handiti mukadzi waendana naye wawaigara naye like ari kupi? Akazongondifonera achiti munzwa ari kuroorwa. Pandakapedzera kutaura naye aindiudza kuti ari kuroorwa musi wa28 March gore I think last year. 28 March. Hamuna kuzombotaura kubva ipapo? Ndakuzombotaura naye kudzataura. Namba yacho unayo? Namba dzakaenda hansisina asi ndidzo dzidzi dzaningiri kana dzawanikwa namai paFacebook. Because ari kuramba uye ari kuti asiri watafonera. Alright, ndikubvunze mwanangu, trust me yako paukanga uri kubhindura uku muchita zvechikorokoza kubhindura uku, pane zvimwe zvamakamboita here mwanangu, like kumbofambawo kuti zvisimbise munonge mari zvazvokuti munoenda kana kuti kune vanoshandira vechivanhu vanga vechiprofita kuti muzame kubata mari, makambofamba nevamwe nemashamwari ako? Kwete, asi zvatikamboita nezvinoti panga paine shamwari yangu yakangonditi kuti zvinhu zvedu zvimbofamba pataita zvinhu zvokuporokoza zvacho. Aingoti ane mafuta ake aanombozora akatonotenga kunhingirikini kunonzi kuti musika pataishamba painzi pamusika. Saka angotenga mafuta aya ndoataizvinozorokese ukati zvinhu zvacho anombonasomuna kana kufamba kwazvo zvaanenge zvaangoita seuri zvaniri nakomazvomaireo. Zvinotatuiro kati sinazviziva kuti zvinofamba sei. Saka hamuna pamakamboinda imini kuti makuenda unobatsirwa unoshandirwa kuti like muzviprotektewo kune zvinhu zvinoitika kumangomba uku kana kuti mupiwe mushonga welaki or something kana muteurei malaki? Hapana. Kwete. Kwaiyeyo mushonga wacho nawandikutaura zvinonzi wakati anga ari mafuta akatemwa nemukomana wacho. Alright. Ko like mairwa here kwaimboita hondo here dzokuti maimborwa nevamwe zvia zvemagroups zvokumakorokoza izvi? No, ndinombobvira ndakapinda muzvinhu zvakadaro asi zvaimboitika kazvitoda kati ndinombobvira ndakautinesa ndaimboita zvinonzwa kuti kunoitwa zvakadai zvakaita seizvozvi kana zvichi asina ndinombobvira ndakapinda munyaya dzakaita sei. Right, ndoda kudzokera newe bheki pamafuta. Handiti mafuta aya uri kuti akatengwa iwewe nemukomana akauya nawo, wakambaona achitengwa here? Were you there achitengwa? Kuti akangouya nemafuta? Tinazoziva zvose asi tinenge takaenda tese takati matenga tese here but
I think so. Makaenda kwanotenga mesi mazwa kuti mafuta anobashanda chii anobatsirei mamazvanepi Iye ndiye akatonikonzwe akandiudza nezvangu yayo kuti kuti zvinhu zvikamboga timbo pane mafuta ndinoziva anozo anonzi malatiwe saka nyaya inogona kutova iri pamafuta ipapa kana zviri zvinhu zvokuti tichatraya zvese but inogona kutova pari pamafuta ipapa nokuti vanhu vaipa kunze uku vanhu vanotengesa zvinhu zvakagadzirwa izvozvizvi andi muri kuona saka raitina utaane mafuta taane lidhi yemafuta but ndiameno I don't know guys but ndichiterera mwana achitaura ka I don't think kuti akambove involved nezvinhu zvokugwa kwevanhu kuchiurayiwa navanhu kuchidini handizivi but like judging from I think I don't know I think he's clean ipapa wakambouraya munhu mwanangu are you sure une chokwadi all right no I believe you I believe you pakutaura nyaya I believe you right rega tibatsane namai rega timbodzosa madzibaba vaitione kuti vangave vazvamirawo sei timbonzwa because apa takusamangoti ubatsirikane usimbe udzokere pabasa zviri kuitawo vamwe vana musori yako sakwana 3 minutes guys andi mafuta anogona kuva nenyaya no to me he sounds very innocent to me he sounds very he doesn't sound like munhu anopinda muzvinhu zvakadai izvi right atina kukurumidza here hanzvadzi yangu aiwa hamuna kukurumidza ndatova nenguva yekunamata ipapa all right ndinotenda ndanamata nekuda kwezita remukomana uyu tafanzwa muchadura ndizvo ka Brighton muchadura mutangadura muya mutsvene waMwari wanditi mwana uyu haana mhosva kana mhaka yaakafara kana zvaakabata zvakaipa asi kuti kudzinza nepfudzi rwake kudivi rokwana baba kune akabata mabasa akaipa saka mhepo yacho iri kufuridzirwa pamwana uyu okay muri kundinzwa here tiri kunzwa so mhepo iyi inoita zvokuuya nokuti kune zvakaitika kwacho kune vakafambawo kun'anga kana kuti kumushonga vachiti munhu uyu akakuwadzwa nezvakaitika izvi ngazviende kune wakazviita saka kwazi kusvikira kune munhu akazviita ari kubva azvipfuridzira pazita remwana wenyu kuti zviite kunge mwana wenyu ndiye akabata chakaipa asi iye pakuona kwandaita mwana wenyu maoko ake akachena asi zvakabatwa nevedzinza pato yerudzi mhepo yacho yofuridzirwa pamwana wenyu hey kake chipo mchudzwa same okay mbisai foni palaudi muye patelefoni atiswedza kunzwa mother all right ndati madzibaba vave chipo vachitaura tena kuidzodzo usaka mafuta tingavachenesa mafuta handifunge kuti pane chekuita ipapo okay right baba vake vemwana uyu vakuti chii yamadha kana muchitaura nyaya iyi kubaba nababa vemwana ndati baba vake vakashaika okay vakashaika ndizvo anowirirana nehama dzake here dzekwababa anoshanyira navo vanowirirana asi handingati ndezvekungonyangirana zvezvekungoti mwana womukoma asi vanotozongoti saipapapa vana ndakachengeta ndega handiti mwana ndobva azorwara mba angotsika ndiende kumusha vanokatanga kuti since auya kumusha havangamurasi vomuti vomuratidzawo rudo okay
but kana asina kutoendako hapana anomutsvaga, hapana anovatsvaga. Alright. Saka nauyiko idiki ndokumbirawo kuti amai avo vatisendere foto remwana. Ani mapanzwisaka? Havagoni kuuya here ikoko? Halo? Havagoni kuuya here? Vari kuSouth Africa asi havagoni kuuya here? Mai avo vari kuSouth Africa? Makasunguluka kuti muuye asi musati matouya tofanira kuti tanga tatobata nhau yacho. Mondisendera foto remwana, full name yake nemutupo wake kuti anoerei. Tofanira kubatana nhau yacho mozouya kuno tozadzikisa munamato. Mhepo ingodzokera kune vari kusundira, kune wakabata izvi ingodzokera ikoko. Muchanzwa kuti werudzi kana kuti wekumhuri pane umwe achatanga kubatwa nomweya mozwa kuti ndo vanhu vakaita zvinhu zvipi? Back to sender. Baba muri kupi mimi? Inini ndinoga right now ndiri kuTafara takuenda kuEastview kuma-New Stands. Ndo kwandiri panonzi pamahardware kana mukapfuura old Tafara makuenda kumagazebo modzinga panonzi pamahardware ndo kwandiri. kuZimbabwe. kuZimbabwe Right. Saka mother takuboda picture remwana. Full names dzemwana. Matichine chifuta baba madzaba. Zita picture. Full name yake, full name, first name ne second name yake, nemutupo wake, nemutupo wemwana. Nepicture. Alright. Nepicture yake. Ngatiboona, ngatipe madzibaba tuone kuti mwana uyu chichafamba sei because mazama pane kwamusina pamapamba so far makuzosvika muye mazama regai mbozama ndisotsanzokazoti tina madzibaba vedu isiwe padialysis tinawo iso tongovafonera isoro tibatsira tikabva tokufonerai ine matine madzibaba vedu kai muri munhu wedu muri madzibaba vedu saka tikati no tikati no tina madzibaba vedu ndikatimbofona tiwo kuti zvawakaudzwa kumwe ndizvo here ende mauya ungaconfirm. Amen. Aiwa chokwadi aiwa anosunungurwa nokuti mwana haana chakabata chakaipa asi vanhu vada kusundira chakaipa mumaoko make kuti aite seunge iye ane chaakaita mwana uyu maoko ake akachena. Aiwa tinotenda madzibaba ende mufunge vanhu vayatozowedzera ndinokona guys imimi 8000 people makanditeerera mazinzo akazvitongwa namadzibaba anditi right kana direct mungoziva uchina uchanga wafona airtime yako wozoinda chiufu chako chihuku dzako mafuta ndezvekutenda kuti vadle nokuti ndi muri kuvabata vachikwacha kwanzinda kwasa handika imi 8000 people listening and watching me right now moita izvo zvanditika ndimadzibaba vedu pano asi hatidi kusaisa right handikuteererana handitika right madzibaba tinoda kutenda I thank you very much regai zvinhu zviuye tiukandirei tozenge chipamwe feedback. Mwari ngaakudzwe tinotenda. Amen. Hallelujah. Dona yeah. Right. Manzwa madzimai muri kuti ndo zvamakaudzwa makafamba zvakare. Handitika. Saka imi mochitipa izvi zvataugwa izvi. Kana ndochikupai nhamba. Handitika. Tombomira zvese zvokuti matimi manochida kuenda kumusha handiti. Muda kunaumba? Ndinoda kuenda kuZimbabwe, ndakatodzokera kuZimbabwe, ndatobeta kuZimbabwe ndinobatsirwa hangu kumusha. Kunoku ndatambura because mari chayo ndapedza ndichifamba, saka ndinokumbira kuti ndai ndabatsirwa ndadzokera kumusha. Okay. Muda kuenda rini? Muda kuenda rini? Chero panenge pangowanika mukana kuti ndiende kumba, chero kana mangwana chai kana mari dzacho dzichinge dzawanika. Inini kumba nogona kuendesa asi luggage manje. Hamuindi neluggage, munoenda imi nebhegi renyu diki nemwana. Ndinogona kuzodzoka hangu ndotora zvinhu. Zvemaluggage zvomozoita plan. Because ndenge ndichitokuitirai kuti mubaye kudheni. Saka ndichitaura nemi kusendo bvatanda organize kuti minde kumba wacho probably mangwana is too late. Mangwana chinga Saturday. Sunday. Maybe mogadzira tomboti ngatichite zvokuti manje moro wafasa. Anditika muinda then please toda feedback matakada pana testa kupai matickets akuenda kumba pari anditika toda kuziva kuti mwana apora ari kufamba sei anditika manhamba dzamadzibaba takupai madzibaba vedu pano kuti mubatsirwe sitoza tari batsirano akawanda free
ehe imimi saka kana masvika modzifambira nemwana moenda naye paground handimugara kwarari aha good dhola rinenge bva vachitumbisa kusvika muharare handimaona mokwira kunomwe dhola makanaka patafara pacho pakutaura ipapa munotsvaga pamahardware handitika movawana ikoti mapachanetsikuwana because vanoziva kutozikamwa zvekutodaro saka kuchanetsikuwana mukaburuka pamahardware penyu movhunza mosvika nemwana ndini vari kumbofona mukati mutupo wemwana chiri pa muna simeni pa mwana wobati muchadzoka netestimony pano munodzoka naye ehe munodzoka naye maita enyu madzi ndigaidi kupai namba motumira zvinhu izvozvo nditotumirai zvinhu izvozvo mwanangu upore wazvinzwa tichange tikunamatira upore handitika toda kunzwa kuti wapora wakuenda kubasa handitika vakaipa vari kuita zvinhu zvidzokere kwavari uri mwana mudiki uri innocent hauna chaunoziva wafanira kusafira zvinhu zvausingazivi alright mwanangu alright madha iri bo ndinotenda alright right hapanga watotumira ngekiri picture rake alright regaiti vape regaiti vape nhamba kuti ivo vataure namadzibaba vavo pachavo guys 8,000 people, you guys, when you go there, airtime first, yeah. Airtime yenyu. Anzi simeni ndakabadzikwa namadzibaba pafoni andina matena aizva vanonyatsogona. Vanogona. Kungo vanhu based on my testimony anoya nevanhu kwandiri. Handitika vanogona. Saka ini zvandakuda kuita ndakuda kuti ndichikubhadharisai. Imi manje. Ini ndichikubhadharisai. Bantu undipa inonzi chi inonzi kudiko yepamwedzi yamauatitokukuitirai zvinhu zvenyu zvichikufaya guys zvinhu zvenyu zvichikugadzisira zvichikufaya saka kundipa maroyalties yes paroyalties raika mupafuya kumwedzi royalties mwakanditisa kulanchi mwakamboti ndimbonopiswa masaji stress first things happen for you guys Aditika, right. At least -1 down. Tombomira, mwana mudiki to deserve to for him to for whatever that he's going through. Mudiki for that. And the tight. Hey, I take commission. Yeah. Do that commission later. Royalty. Yes. So guys, itapedza tozomirira kunzwa like ndichiri palive vatozara kusetipewo namba dzamadzibaba ini kana usina muvhira uri chimomuconduct mangu handikupi namba handikupi namba right namba ndakupa iwewo kudawo namba mira ndimbopa zvangu vari kuda namba madzibaba yes pai pana chisina namba here ndangokupai namba nevanenge vedu vanongotoravo namba tichingotisa pana chingotora zvinhu zvacho vanenge vatogarirawo vanoda kuti tukasireka panoitika zvakanaka vanenge varipo vachitodawo ndo mabiggest ndakazoda kuti ndo mabiggest supporters edu iwayo mabiggest yekutoda unovatukawo vabhuloka vanodzoka nevamwe magosti aizvinafika ndo matop fani chaivo kozvinofuna kutitukireko kana muri matop fani meabinaumbotitukireko nayaisika ivi muri matop fani ukabhlokwa stay there uri unotsvaga rimwe akaunti iri kudzoka nokuda kuona come on guys muri kuti chikoini zvakaoma matop fani chavo but vane ruvengo vane hatred vane swilavhu nyana vane hatred vane swilavhu guys mawandisa venhamba guys ndoda kupindawo mune dzimwe nyaya guys ndakutongoita zvokupa vanhu nhamba pano here vedu musadaro demambomira ka ndambopedza live mozouya zvino mukadai apa ndakutongokupirai kuti asaramba achipaila uyu mameseji gai ndipei 2 minutes guys ndivape ndipei 2 minutes ndivape nhamba dzacho ndivape seuyo wadze CKU iwe wakambondituka iwe asi ndikukupa nhamba wakambondituka iwe ndakuno kugadzira kwamadzibaba ndikudaro kuna zimbabwe akugadzira madzibaba guys zvakaoma kwai pinai pano tinotovapa kuseri
Pina papi, pano papi. I'll give them. Ndi makonda ari kuya asi vamwe ndakazoguma kutaura nawo 2023 makonda akuzi anenge zviri mukamboni and amuiti imimi so ndikuda kuzama kupina paiyo uri kufonera munhu zviri kufamba seiko zviri kufamba sei zviri kufamba sei guys hachakwanisi kupai mese mana ndichazokupai time aiwa ndichazokupai time guys mawandisa tingatovata pano katiwira zvokupanana nhamba izvi yatove content yekupanana nhamba iri asikati guys aiwa ndizokupai guys ndizokupai after right hende ikuningikiri ndovapa afterlife ashishua because aiwa ndikambozvikwanisi right handei kunyaya yateri franzi treri hameno guys tine mukomana tine irobert redu ripamira choni richipo 49%. Tine nyaya yamakaona guys ndodzibata nzere nyaya zikati ndokata ndodzoka ndobata nzere guys asingatingobata nzere tichachida kuti yatiri ite tsindo iyi payo yoga tobata nzere guysanimbokufumuri kana tobata nzere guys kwanzi ngonyore atinyori kunyora palive number hauzuti mhosva hazviiti todi guys tobata nzara alright guys pane hanzi let's cut because yaenda kuzvimirira ega guys ishi yaenda kuzvimirira ega